Hi guys, Mamuka say, Mamuka say, hey guys, Mamuka say. Nah, ndikuteerera TikTok guys. Hey, ah, rahurika, ravuretse. Guys, konda ndakarara kwandikuziveko kuti kwakune pati usiku kwakune pati kuti kuFacebook konda ndakarara zveini ndagoziva ndagodzika ndimbomu 2 cents dzangu. Anyway guys, atina hedu kuya kuzorwa, we are not fighting, asi ndoda fungofila kuti you know what, muzati ndangodhumana vanhu vachianalyze ka ndingoti 2 minutes zega nditeerere ndiwe meli ndikati komayava saka kondaba kuvatoma aiwa imenweka Loveless kavedoiti aiwa imbotegana guys, ndoda mbonyatsa kumudza nhasi, ndoda kumudza. Munozati ndongomuignore every time because hana kana basa kwandiri mukadzi uya but ii zvanhasi regai ndimbomudzawo 2 cents dzangu. Kudziwa kana kusadzinzwa uchadzinzwa chete ende hai kana haiwa kana ndingozidzika ndikuteererawo hamene vari live iri kutoitwa ukadefiniku ndangosangana naye patite ndiwe mumalive ake anga achita meli ndiye watozotora mukombe muya mai mwana, meli ndiye wanga ndiye otopedzegwa muya muya naimi iobsession yakanaka ireyo naimi guys. Zvakaoma. Guys, right. Ndamirira kuti ndavhara ndakazvi pane ichi chipasabude kurema masango ari kumasure. So yeah. Right. So guys, mamuka sei. Hanzi tine dzungure live. Ndandine babito guys. Netsoro ndaka kuTikTok nesoro ndakazvimwira chibhodhoro changu guys. Taizvifarira TikTok. Taifara takatozvimwira zvedu zvisingaiti. Tafara takazvimwira zvedu tiriko. So guys, tegai vamwe ndakatovata ndandiruma izvozvi ndakatovata ndikati ndikanimboscrolla ndione tegai vamwe guys mushare life. Ravrika Loveless ameno Ravrika ndoda kumbonyatsa kulera alignment yakakwana nhasi. Ndoda kumbonyatsa kukulera alignment yakakwana nhasi Loveless. Anditika unotori neera amai mwana, une era hombe chaicho mukadzi wewe, une era. Now you are diverting your fight antika with your friend Tumeli. Anditi wakudiveta fight yako. This issue and all these celebrations that are happening on social media, it's not about me. I did not open a life for you. And your friend opened a life for you.
Anditika uri kurwa nefriend yako and yauri kuti iwo hausi kurwa nayo. Anditika friend yako was addressing you. You now have twisted everything. You now have shifted everything into Meli this, Meli that, Meli this, Meli that. Most that guys ndikakuplera guy auye munane audio imunzwe. Kutozotaura mu audio mu live yanga achita kuti anzi iwewe Meli tichazenge tabatana takumbirana regerero takucreate bitterness family and inga wakambota umu bitterness family one. You said you were not part of the now wakuda kuta bitterness family anyway. That's none of my business. And kwanzi nchazenge taita tavura tabatana taita bitterness family yaya tichakuparadza. Will still tell you ngoma iwowo kana wakambotukwa daiye keti kuti ngoma kana tisimino change chingo kutuka futi azvichinji. Bitch, listen here. And ndikateerera unzwe ndakuda kukudza panapa. Apana chinoshamisa pakutukwa pa social media uri kunzwa. Apana chinoshamisa pakutukwa pa social media. Ndakatukwa kubva udhara sematukiro auri kuita iwewe. Uri kunzwa? Ndakatukwa kubva udhara ndakatojaira handakana basa nekutukwa pa social media. Unofunga pamenge paunenge uchinituka pamenge mchituka ndovhunduka. Do you think zakuraramba kwangu just because kune iwewe unenge uchinituka pa social media? How many times have you tried? How many times have you insulted me, Loveness? Did you ignore? How many times? Because hauna basa love. Kutara chokwadi wangu hari dzofanzira ofa. Hauna basa Loveness. Honestly speaking. Nguva yako yakauya ikadarika wakapfuura udhara. You are just a bitter old hag. A bitter old woman. Ungori munari bitter so. You are just an evil witch. Loveness. You are just an evil witch. Haunzi kunyara zvaunenge uchita maromo wakarembedza uri padoro paya wakabata glass doro. If I were you, munane muzukuru. Isusu chirega chisiyana nesungomwa hatina vazukuru. Handitika tiri ngoma isusu hatina vazukuru. Iwe une muzukuru. What are you doing? You're supposed to be play. Uri kunzonga uchita live uchitaura nezvaMeli. Handitika usiku wese muzukuru wako ari mubasement. Watadza kuti utambe nemuzukuru usiku. Kutadza kuti ubvise madhaipa emuzukuru. Uri kuenda pa live hauna urara ka? Hauna kurara. Friend yako yakubata panonaka. Watadza kurara. So instead yekuti odaira nefriend yako, you have shifted to Meli because Meli une obsession naye. Une obsession na Meli. You have shifted. Zviri kuitika uda kuzvishifta kuti zviende kuna Meli. Tozati ketano tuka munhu wese akati tuka isuka singaperi. Even mukazodzokerana. Listen to this one bitch. Chero mukazotaurirana. Chero mukazodzokerana. Chero ukazoenda kunojoina bitterness kana kuti cult whatever you call it. Anditika it does not erase kuti shamwari yako inotoziva zvauri. And then now people knows who you are. You were good at manipulating people, telling them kuti Meli akadai because I did not want to argue with a fool like you. I was just keeping quiet. Then go ignore. Because sometimes a fool like you, a stupid person like you, what you need is just to be ignored. Because hauna basa Loveless. You lack love in your life. You are bitter. You une childhood bitterness, childhood trauma. You grew up in an environment whereby you never experienced love in your life. So therefore, ukaona vanhu vanodiwa kana tonadana nevakara. Right now you are busy. Urikudziwa because ketari kudiwa. Urikudziwa because your friend akushowa kuti arikudiwa better than you. You thought you could be above everyone. Problem yako mai wewe is unoda kuba msoro pa everybody. No, it doesn't happen like that in life. Azvidaro pa upenyu. You cannot always be on top of people. Ndauya pana kuti ndizokudza. Andika urikunyatsa handisi kutuka, handisi kupopotera. Andika handisi kurwa, handisi kudonedza masiriri. Ndiri kukuudza chaiko. Kana ure mai une munhu ane dzakakwana, uchanogara pasi and take your word for word and try to digest your word for word ndikukuudza. Auzive chinonzi love, rudo chero hauruzivi. Therefore, ukaona unodiwa unorwadziwa, you get hurt nezvinhu zvisingarwadzi. You want to fight everyone. Your age, love, your age. Utori muroi, because fariri unotsamwira unodata peace. Unotsamwira munhu arikuda kuita peace. How dare you get angry when somebody decides to make peace with other people
Chawakakakurwadza chi kuti love Katie arikuda kuita peace nana Maloti. We know very well. Usati remind. We know kuti mangwana Katie anogona kufuma achituka chinituka. That I know. Don't remind me. I know. And I'm not bothered. I'm not even bothered, bitch. I'm not bothered. Chero akatotanga kundituka nasi. I'm not bothered. Kate totozati tine benzele rinonzi Kate. Ini nditotora izvozvo. Tine benzele rinonzi Kate pa Facebook isu. Totozviziya. Andika, we know. Andiwana, we know kuti tine benzele rinonzi Kate richauya richiskata. But Kate hana utsinye. Iwewe uri muroi, uri evil. Kate anoskata, yes, might be for content, for entertainment. Hazo zivi peku gumira chete. Let me say it pa live uchinzwa. And this is shamari ya Kate. Andrukunzwa. And this is shamari yako lavu. And I don't envy or wish to be your friend. Because you've got nothing better to offer. Loveness. You've got nothing. I learn nothing from you. Loveness. I learn nothing from you. Andrukunzwa. Handina chandodzidza kubva pauri Loveness. Chakuti ndingatoti ndoda kuona chakati. Handina chandinodzidza pauri. Ungori just an old hag, an old bitter old woman. Arikungotsvaga pekutrolla every time, you know, akamera chimeli pamuromo. Andizi, wakamera chimeli pamuromo. Loveness, you are bitter. You are a bitter old bitch, bitter old woman. You love no one. Haude munu iwewe. Yes, pa social media we fight a lot because atizivane. Tilima content creators. After fighting, tino mangwana tifuma tiseka. Most of these socialites takatombotukana tese, but here we are. Tinoto danana, tinoto seka. But iwewe, I find it very hard to like you. I don't like you, Loveness. I don't ever. It's yo, my gosh. Voice rako rinoti irritator. Ndine chama goosebumps. Voice rako ntinobuda mnyaviri ndikakunzwa uchitaura chibuda marute pai. I don't like you, Loveness. And I'll never like you. Honestly, if you were to be put here, you and Katie, I'll choose Kokiana anytime. I'll choose Chikokiana anytime. Loveness, you are just nothing. Hauna basa. Hauna kana basa, Loveness, you are. Ndosa utuna chikunyararira, bitch. Hauna kana basa. Ungori mbuya, vasinga dikukura. Ungori mbuya, vasina nyadzi. Ungori mbuya, vasina direction in life. Mbuya, at your age, Loveness, 48, you still come on social media. And you go on live and say, "What am I begging? Andakazotenga iri Chanel iri beg iri ndere ku what ameno iri beg iri ndere ku Jimmy Cho at your age." Come on, bitch. How embarrassing. And ndo waku ndikasanga nema live ako kana shima clips ako normally love ndino skip and no jamba because I just don't want to see your face. I just don't want to see your face. Ndino to skipper. How dare everything that you do it's Melly. Kutora chokwadi. Ndiwe muroi wewe. Iwewe ndiwe waito tuka. Ndiwe waito tuka tumana na Kate wacho iwe. Ndiwe waito nyengera Kate ita zvakati. Because she said she had loyalty to you. She would just fight for your friend iwe. She fought a lot of people on social media. Asinambo tuka na Kate ndiani. Zvokuti ungafunga kuti ngavhunduka kuti kwai tichatukwa naKate iwewe kana tichatukwa nebitterness. Chii chatisinabotukwa nebitterness nhasi patakatukwa pacho iwewe Loveness pamakatiudza ungoma takachinje. Tell me, pamakatituka Loveness iwewe nebitterness family yako chii chakachinja patiri? Ndechipi chawakaona chinzi azofuma asina gumbo kana huro kana kuti nzeve? Ndoda kuti unyatsonzwa ndisaka ndichitaura mbijana nhasi. I'm a fast talker. But ndikuzama kutaura mbijana kuti kuda zvingapinda in your empty skull zvandiri kutaura panapa because musoro wako ideme risina chinhu. Haufungi. Ndimi vanhu vakamama fungwa mukasiya duzvi. Saka ndoda kunyatsa kukuudza nhasi chaiko sesandi. Anditika nhasi sesandi. Unoekta kunge munhu ane 14 years, munhu ane 48 years. Pamakatuka pese, pamakatiudza ungomwa zvibereko zvakaora. Anditika chii chakachinja? Tell me chakachinja. Ndiudzewo chakachinja. Ini ndiri wezororo kaini. Wakamboiona mota yezororo chechipaka pato yakuzopeta sisimeli vakatukwa vakafa. Tell me. Dipindure Love Race. Ever since pamakatanga kundituka iwe and the so-called yauti chava tichikutuka haunyari mukadzi mukuru, you hide behind somebody's skirt. You are a weakling.
Loveness. That's why you try to hide behind Katie's skirts. Hide behind Katie's pants. You said per life your record. Kunda, where are you with that life? You say Danzi, teacher Zoka, kana tabatana na Hanzi inzwai guys. Hanzi kana tabatana na Katie, teacher Zoka kuskata. You are waiting to batana na Katie to this scatter. This scatter wig. And after the scattering, I want to see kuti njanga ndaka shota papi. How many people have you tried or have you scattered here? Akapenga ndiani. Akadona nzeve ndiani. Akambofana kutukwa ndiani. It's your time to shine, Sha. Shine is gonna bro wako. It's your time to shine. You thrive when people are being scattered. You thrive when people are being bashed. When we call you Muroi, what hands it no nyepa? Ndo pati tichitaura ipapo. How dare you thrive? Unota kunagiro. No zanda munyarira guys. Kutotora hands kai pachengeta dzokedzana, pachengeta batana kudai so, chengeta kuskata. Ndakunyarira. Mira ndichakukwidza idondwari. Ndakunyarira singaiti. So urukufara nasisa urukusaka urugwadziwa nei. Urunofara every time kana Katie achituka vanhu anditi. Saka iwewe right now arikutuka iwewe urukubatikana nei. Urukubatikana nei. Andichidzana. Chijana ka. Chiromboya kwatiri ka. Choenda kuna uyu nasi chiri kwagoka. Saka urukubatikana nei. Isu patinotuka vanhu tinongoita peace nazvo totongoseka vanhu tichidarika. Pamunotituka vanhu tinongokondinyane life yedu kunge pasina chaitika vanhu. Saka iwe uri kuradzwa nezvoto wabva watomukira kuti Meli. Am I the only person akafona kwa Katie? Inzwai kwanzi vana Meli kutofona kuti anzi ndafona neimwe number. I used my number bitch. Anambofona neimwe number ini. Andina kumbofona neimwe number. I used my fucking number, the one and only number. Iyo inozikano ndo yandakafona nayo. Per line bracket because inini Katie, I didn't realize kuti not to block her because Katie akatondisira message inji vanafona back. Because ndandisina kusave number yacho. Ndandistorina, ndandakango delete. Saka pakasa message yakabva inobuda muzama phone yemazvano. Yakabva inotaridzwa zita. Antivashona. So, zvokuti anzi vakazofona anzi kutoanzi Meli kutofona neimwe number achiti kuda kutsvaga ko. Iwe I don't want to be friends na Katie. Wanzwa. I don't want to be friends na Katie. For Katie is a colleague pa social media. A colleague pa social media. Anditika tinosangana pa social media tikasangana muno mumland mu UK tomwa tose tikasangana panosangana izvino yasama kana chauya tichasangana tongoseka tofara tomwa ipapo todarika urukunzwa andina bondainda nata friend yake 18. I'm not the only person who called Katie. I called Katie ndakazvimiririra and the other socialites vakabva vawana simba because I think vaitochikawo kuti vavezesawo kufona meno then vakabva vafona but wabata Meli ari one. Pakafona Talin, pakafona Joy, pakafona Nubu, pakafona masocialites akawanda kafona. Most socialites they called. Vakawanda masocialites akafona. Vana Richie wose vakafona. Vana Mama Rasta vese vakafona. Wanopika Meli. Because I stay rent free in your mind. Une obsession na Meli. I'm not gay, Loveness. I am not a lesbian. Anitika, ndofunga unondituka zvokutonda iwe. Antuona because azvisi normal zvaunoita. I sometimes even forget kuti kune munhu anonzi Loveness because andabasa neweni. That's why you see ndakakublocker everywhere because I don't want to see you. I don't want to even hear your fucking stupid voice. Hatindi kurinzwa ini. Vana evangelica sandi chaichaiye. Vana evangelica sanda unotukana navo. Unohakira nyaya dzisina inewe panyaya dzana maloti waikwana papi iwewe eto age maloti zirari mwana wako iwewe waikwana papi pa age ya maloti aya na ulengende izerari vana wako Katie papa ndonomuchira maoko. The moment she realized kuti ulengende izerari mwana wake she decided to cease fire. Vairwa vanava akabva asiza fire because vaipindurana vese zvatinoziva. But you were not happy kuti aita peace nevana. Kana ndakavatsa inini ndikatukwa na ulengende ndakatukwa na malota and I won't answer. The same way I don't answer to mwana wako ndodo yoyo. I don't answer to ndodo because ndakamterisa mwana asina hunu chete. Mwana ndodo yoyo hana hunu chete. The problem is hana hunu. And he does it the wrong way. Anokanganwa for the love of money anoita yese. But ndakamtarisa hasa munoti ndikabaira live talking about ndodo because when I'm looking at him mwana
Mwana kangurasika chete nekuda kwako, and you are misleading that child iwewe, and because anoda mari handika uchangoramba uchimupwanya mwana uya mwana mdiki uri kumuputsa instead of molding him and building him, uri kumuputsa ndodo yawe, uri kumuputsa. You're supposed to be a mother figure in his life, but what are you doing? What are you doing? You are destroying that child. Now she is hateful. Muna ne hate, muna ne bitterness at his age. Hanachaka itigwa ne munu. Hanachaka itigwa ne munu. Anongo ni bitter, anongo. You know, after weku, ameno toka misa payu, you are initiating him mumuro. Senana dodo ya ni wana ya. Ingompa mari, but don't teach him shujakaipa. Ati fidaka ngoni kwitra ndodo life inini. Chero akavata akadini yo anonzitobo ya kwanza umitra life inini. Ndaka mtata daiso. Dutonye sonati no. My mind. Zera rangu utomi kuti, you know what? Mwana wangu. I'll stop. I will never umitra life nchima address. Nosaka chingo tuka chihumana chidini koko. I said kuti, you know that tichi. Mwana uindo shatori. So, apana shaunga ita. The only thing for me is to just block him everywhere. That's what I did. So whatever zano taura ndito mbukanga mafutu tariko because zano ise zano taura zano di andizvioni. And apana munhu anobondiudza because haana that relevant dzekudaro. Saka sometimes chero katoka antozvioni. Antoona. And ndozoti you will be behind. Akatondituka you will be behind it. Nditochiziya because you got the guts of pin conversation oti scatter. Panotukwa each and every person. Never sina kutadzira. You want them to be scattered. Why? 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 Muna nika chido ujoki kundi nanunguta basukuba life yake utaka kutuka ti sisimi yadi waka kasu. Ndazira ni mwana yawe. Ndazira ni mwana yawe. But chanongo zanjo kuti pa upenyu katuka na sine inewe. Chandozi ya pa upenyu. Ukatinangane ngane wanu wa sine inewe. Suna jukufambili jakanaka shemi. Imwe minyama. Yamuno sangana na yoma na imimi. Ndiye kuti tek ine kutukana ni vanu wasinga wa sine inemi. Ni vanu wasinga kudai irei. Ndiyo minyama yacho yoyo. Pamocha ndishukuvane kupi. Hani murukona. Handi mudayire wewe mwana wewe because mwana kwandiri. But wewe unutori muna akato utori muna you want to fight everyone loveness. You are trying to come back in the game nekutuka. You are not KT wewe. Handika ketaka uya kabudirira ka thrive kabudirira niyo kuskata. Handika and at some point nezunda kamuza chitarati ndinogona kufuma ndakadzokera kune ndiyangu ne family yangu. At some point ndofunga antu zati it's stressful. Alikashoda peace. Alikashoda kututu. Atofana diwa ne munhu wese. Atofana nandi atotamba ne vanhu vese. But evil old witches like you. Ndimumu noramba makamustopa makamubatirira ari kuti aramba chita zvinhu zvaninga chita. You loveness. You are supposed to be the elder one. You are supposed to be the bigger sister. You are supposed to be the bigger one. But in the only time 14 years you. Hauna kukwana. Do you think kuti tinovhunduka tanzi watazotukwa nemi? Chicha munoti tuka imi chasina. Jese ukaunoya wakati tine hips tinayo hips yedu tungokwenya tiripo. Handizvoka ukati tiri ngoma tine ngoma wedu tiri kungokwenya tiripo. Ukati zvibereko zvedu zvakaora zviripo zvibereko zvedu zvakaora tiri kungofamba nazvo zvibereko zvedu zvakaora hazvina mbokumbira chikafu kumba kuya hazvina mbodya chi hazvina mbovata kumbokumbira varume venyu. Saka uchiko kunetsa pana melichi mune mazimino enyu tinawo mazimino enyu tungofema tichienda tiri vapenyu tese chatongoziva guva makuva akafanana kana wafa iwewe loveness ne beauty yako yacho that you claim you have nesiva nebino dzakale tinongovigwa mumavhu motose hakuna anozoenda muglass hakuna. Saka zvimwe zvinhu zvaunotaura zvina hazvimeke sense. Uri munhu mukuru man, uri munhu mukuru kandi pa vanhu vakuru pakutamba kwenyu kwani kuchitanda vanhu vakuru munotambei munei muchitambei chaiko ndinoda kubvunza munotambei because mufa unge muchitamba right na muchitsiurana muchitaura zvinhu zvokuti muzukuru anozokwesha vanhu vaso tinozokwesha makumbo emwana so tichimupa mwana magripe water tichizodai tichitamba you are supposed to be discussing that. Retirement plan yacho ndoda kuzodai so ndikaretire ndoda kuzoita business rangu nemaguru ndichitenga deep freeze zangu. That's what you are supposed to be discussing. Do you discuss about witchcraft always? What do you discuss about? Because you are always bitter. Uri bitter. What do you talk? Pamenda kuma holidays nema whatever vanhu vakuru menge what do you talk about? Because no conversations that I'm funga tinadzo zatinoita isusu inini with my friends vasingazikamwe pa social media kana tichifamba tinotaura zvokuti unozati chi retirement so ngatiite mutambo tikaisira uyu chakatikata tinoita zviro zvatiri kuita isusu. That's what we do. We don't talk about you guys.
We don't talk about you. We don't talk about you. Facebook is kufara. Instead of you sitting down and introspect. Kuti vanhu vari kufara vese vari kufara chii. Uri busy kunoti meli. Meli akuita sei na iwe? Nabuda akuita sei? Wongoka pa vanhu vese vanga vakavachifona vese pakafona KT I think akanga ari pa live. Kubva kuseni kunosvika manheru. Pakafona more than 200 people. Wawakamirira meli chete. Kana nemiwo guys. Wangwakamirira meli chete. Meli wega ndiye munhu wangwakamirira chete. Pavanhu vese vakafona 200 guys, munhu waangoti tek naye ndimeli chete, ndiye munhu ari kungoti tek naye. Munoziva guys, ndiye munhu ari kungoti tek naye chete ipapo. Mozondatoseka. Pese meli visi iwe meli akangotaura iwe meli akangotaura iwe meli panga pana mandla angachizama kuda kuvagadzirisa here achimuudza kuti no ameno yakaningira yaka okay ndikundai ndiye akarekodha. Sorry. Kundai ndiye akarekodha papo pacho guys. Ndira kuti mupanzwe munzwe mundiudzewo pavanhu vose vanhu vakaonda vakafona Miss Blue Chair vakafona akangomirira meli chete. Anzima okay ndandisina kupona so ndandisina kuiona. Anzima ndisa request kukwira ndandisina kuiona. Pavanhu vese wakamirira kuti ndida kuzomirira panotaura meli. Ende meli akanokwira ukanoti tek na meli. Kundai buda udzoke rikuramba kukwidza buda udzoke. Meli yega guys mirai kundai auye mirai kundai auye ndiye akarekodha ndivanga variko inda ndakavata. Mirai munzwe. Vanhu vese akangomirira kuti meli chete. Ndatoziezvo. Pandatoteerera live vachiplay live yavo kuti tokana kuti ameno riganingojoinawo tikusapotana. Ndiwe meli ini ndibva ndatoti izvo meli catching stray bullets pekutanga because ndatongofunga kuti handipo pega. Ndione live yatozotena yese yakuita meli. Ndibona nati mai avaka there's something wrong. There is something wrong with her in mufungwa make. Kokuzoti takatomirira kuzokuskata. Do you think I'm scared, bitch? How many times have you scattered me? I'm still here and standing. Urukuzwa nditoripo ndakamira andidoni zvokumhanya. Wakapera panonaka Loveness. Hauna content yacho. Unofanira nokufollow vanhu vachidei kwauri. Vanoya kuzodei kwauri. Chekuti vanhu vakufollow chii? Uri muroi. And you are supposed to be some uya uchitaura iyo yaunogara uchanzimela akantorera content naiwe content ipi yaunogara uchanzimela akantorera content ndeipi content yacho yako wega iwewe pano pasi content yaunoti ndoita content yangu ndiri one ndeipi yakatogwana maybe ndeipi you try to do keeping it real zvakaramba because unotuka vanhu vacho unotuka mafans ako zvikaramba. Haditi uchiri kurwadza nechekuti Meli was your follower chete. Meli yanga iri follower yako iwe love rate iwewe taive mafani ako ini ndari unozvaunoziva iwe ndandiri fani yako iwe Loveness. Tichiri kurwira hondo dzakona namai Mugabe vana mai Takana vaya andika uchigwa na Betha iwe tiri ndiri kuside kwako ndichitogwa nevana vandisingazivi ndichitogwira uri madays ako nguva yako ucharira uchanzilavhu iwe ani usati wapera sehondo yemuseve yeminda tikazosvika pakusina kana zvemalive izvi ukazopera tikazongoti arega tipindewo muchigemu tikapinda muchigemu tikavhura mvenge ikafaya zvaunoziva ine iwe the admin ikoko iwe asi unogara uchibuda neanzi kumvenge but you were part of that you were an admin there from there tikasiya zvemvenge zvacho tikati alright ndasiya ndakuita ende ukaona that it came and thrived again. Ndozvausingadi iwe keeping it real yakabva yafa iwe wacho uchibva wapera Meli wacho angari follower yako akabva uya akakupfuura akakupfumbura ndozvega zvauri kurwadziwa nazvo. Keti was your friend. Keti anga singaiti izvi zvekutukana nevanhu. Keti anga singaiti izvi zvese izvi. Keti was your friend. Aita zvekonde kutamba na Chris zviri kufaya na Kedi. Handiti paakadzaida kuzopinda paspotlight ega manje apa handiti akuvhura page rake she came and thrived akakudarika akakumbumura iwewe ndozvausiri kuda ndo pane bitterness yako. Because waifunga kugara uri pamusoro azvidaro love
izvozvo kudai so kune vana vakauya kumashure vakatimbumura handiona vana taiti vese vakauya kumashure kwedu ava vana nyati vakauya kumashure pedu vana vese ndo life. You cannot always be on top. You have to understand that, Raveless. You have to understand that. Iwewe nenitakasiyana maleague love takasiyana maleague because iwe unoraramira vanhu, iwe unoraramira nyika, iwe unoraramira mabhegi, unoraramira mabhutsu dzako dziya ndo dzaunoraramira handiona isati ina ndiraramira izvozvo. I've got more. Iwe, you don't know me in real life, my bitch. You don't know me in real life. You know the Melly that you see on social media. My private life, you know nothing about it. Shangu wangu. Newa ijiziva, newa indiziva. Newa inyesodi piwa. Usanga uyo chiti mburisira tupuso tuwako tuya. Tunenge joka wapamakasi. Tunenge joka wapamakasi tubusu tuwako tuya kunge ameno. Separate the two. Une life yako yepa social media pana takazotamba tinodzika kwenda pazasi shaku tifanane nevanhu vese tinanane nevanhu vese tizame kuirana nevanhu vese. I'm trying to be a better version of me and I'm doing so well because andichina energy kusara ndichingodairana nevanhu kana kurwa nevanhu. Energy yacho handisisina nchadi. I'm doing better. Tikacho tikatukwa iko zvocho ndikadini tongoseka chidarika tinototukwa kumapeji akawanda chitokatonwa totoseka chitodarika namafira kure vari ikoko tongoposta kana shungu. Ndakatokunda. I'm a better me than I was 2 years ago. You know, and you are the wasting of them all. Iwewe Loveness unocho ungataura iwewe unofunga ungativhundutsira nodati hanzi unovhundutsira aniwe kuti hanzi tichazobatsana tichauya. So you are hiding behind keti sketi iwewe. Mamona muroi guys, mamona munhu anoshandisa keti, mamona munhu anoshandisa keti ka mamona kutotaura kuti hanzi player ningikiri kutangira kuplayer patanga kuda kuti taugane zvangu panga patanga player kunda let me tell you chimwe right now. Muri painternet muri 25,000 muchiwacha malive. Keti yapedza live arara ari kugaya seza ndinoita inini semunhu unless kana keti asina brain dzinenge dzangu. Arara keti ari kutogaya kuti shit ndati alright vanhu vari kufara nazo but ndodzokorodza odzoka momupusha ana meli miswa imimi kana tapedza nyaya inini naketi hamumbofi makapinda pakati pangu naketi mimi ndakukuzidainhasi meli iwewe wakauzwa ungomwa hwese haufi hwakachinja kuti uri ngomwa. Ndakutaurirai mese mamuchifona pazvimafone calls zvese kana tapedza nyaya inini naketi hamupindi pakati zvekudaro. Kana makamboudzwa ungomwa hamuchinje kuudzwa ungomwa muchangoudzwa futi kechi2 nekechi25. I'm just going to tell you today and forever and amen. Usada kuita mafoni ndini meri ndafona nayo nhamba ndaudzwa ndakabloka ndisi kuti kuona because I don't want chandisiri kuda kuti nditeerere kuti nditore nemwoyo because handikwanisi kutora zvekwana keti nemwoyo ketikwana wangu chekudaro ende keti ndamuziya for a fucking long time. Ana meri inini chibereko chako chiri kubhane ichocho chichagara chakadaro chachitukirwa futi. Loveness handiwa chiupo wataura zvakataura kajako. No, nasoma kudhakwa ndati uchatukwa nezibunho rako iwewe imi mesana muchatukiwa iwewe joyi uchatukwa ndakamirira zuva muchatukwa isagara tinopenga iwe ndokudai mosi chidona zvakona chirano ikoimi gogulu indatadzei unokutanyangadza Meli fona panapa haufi wakapinda pafavorite dzake Izwai kwai meli fona pano Izwai muregedze apenge it's okay. Inini kwandiri kana iri kwandiri ngaite zvaari kuita. But please don't try to push me kuti ndintaure ndinabasa because I will never nemoyo wandinawo nekubuda kwandinoita handimbofi ndakatuka musikana uyo. Ana meli
chose uchachitukirwa futi kokofu kushanda izvozvizvi because uri content imba yemunhu. Loveness, shamari yangu. Awuse. Yes, mami, kanjani kuya rini uzondiona shakwakudziya. Ndikuya. Ndikuda kungoti 1 or 2 ndidzike. Ini natingi pari kunzi nasekuru vari background mandadzika. I think it's because you mazvinzwa guys, mapadzo hani mazvinzwa mozotama kuda ndiri kupenga. Okay, ichiri kuendera mberi. ana kudonha inetwork yake yadonha paramira ndimfonere ndiri nhamba yako uyu munin'ina wangu uyu ndisista yangu ndomutsvaga panapa. Hai, fona Neli, fona inini mi chakuadresa mira. I think network yake ndimfonere ndomufonera uyu. Guys, let me tell you something. Imesa imimi as much as muri kucelebrate zviri kuitika ndira kukudza ana Mary nana Joey kana tapedza tatanga futi zvekukauti tichakutukai zvekutodaro. Inini ndachida kuti Loveness iwe wanga uchitamba nemwana zvakanaka handiti, and then ufandla of course you was saka tinongofamba kana zvinotaura izvozvo. but Mandla ndozi atori izvozvi uyu Mandla ndozvilavisa ako anenge ketu anoisigeta. Saka ndikechezi asking Mandla anekashungasirwa nedhirama racho kuseri is begging for a reaction. Yes, Mandla anotoita achinakirwa kuseri. But pakubvunza pangu Loveness Mandla unedzako dzanga dzichipisa mazuva apfuura takadzisiyana nadzo takadzitaura naketi takatokunyaya zvekutodaro inzwai mbuya, inzwaiwo guys. Vanotorwara mbuya, atori neera mukadzi uyu. And then my sister uyo ari pakona, I don't know her name. Handisi kuziva kuti panyaya ye3-way call apa pamukuramba muchimubvunza zve3-way call kuti muri kubvunza chii. 3-way call haisati yaitika. Mandla says he's going to do it. Saka ndoona sekuti sometimes kana vanhu muchizama kugadzirisa vanhu munokaramba muchimboripita. Exactly. Mandla ndosati kuti Mandla ngaadzike. But Mandla abvunza mubvunzo yake yakwana pana tata. Auya. Mandla unakana uchimira kana $10 zemakorokota emuzukuru munyowani. Chaunoda pakati. Comment section yakabvunza kuti kunyanya 3-way call yazodi 3-way call yachona haisati yaitika. Saka what is it that you want to know about the 3-way call? Saka what is your error? Aiwa, ndinamboti ndine error. Handi vanhu vari kukodzera saifa yacho kupa marora. What is your problem with the 3-way call? Okay, really? Don't start with me. Aiwa, nakandapedza nachida kugadzirisa nyaya Okay, mira yonse. Sister, nomubvunza. Okay, sister, panyaya yose. Okay, sister. Okay, sister vari pafoni. Loveness, ndibvunzirewo sister vari pafoni kwanzwa kuti inini okay ndabvunza nyaya. Pakubvunza nyaya chii chimwe chandatadza ndobva ndaziva. Handina kutadza. Asi mubvunzo yako uri kuramba uchingobvunza same question. No, hapana kusati ndabvunza. Okay, Gogo Louis. Chimondibvunza. dai wewe. Okay, ndabvunza mubvunzo ndikati okay. Ndopanyanyotaura nezvenyika panga kuzongotaura ndomuita anti ndikunzwa kana paripo pega kasina kuzotaura kumberi kwataurwa here kuti kumberi kwaazotaura after time yandamufonera akandituka inda ipapo toni go ipapo inda ipapo toni guys handi mazvinzwawo ndati mungoonawo obsession yacho ndangoti muzvinzwewo kana kutsamwa hautsamwi guys hautsamwi mazviona ka yatotyisa nyaya Meli ndinatove pafront atosiya kuhaidha behind Keti kutadza kuzvimirira wega kuti hanzi ndichamirira Keti handiti ndiadrese wegazve ndituke wega ka konoda kuzomirira Keti saka unongati pane Keti akatuka pane chichafa pane chinozotadza nderipi wedhiriniwa ndichauya naKeti randisingaziviwe
nderipi raunofunga kuti ndichavhunduka tsva kana kuti ndichatadza kudya zamba kwangu kana kuvata nemurume wangu kumba kwangu just because kwatagwa shoko ndiripi loveness ripi riudze katione ritaure katione ritaure pane shoko rausinambobvera wakandituka naro here rekuti nhasi ndinotya rihure ndiri muroyi ndiri ngomwa Ameno, cheers. Cheers, ameno ikoko. Alright, Cheers, thank manga. you. Cheers. Kola aripo. Kola muripo. Cheers, ayo. Alright, kola varipo. Tabo. Toshitaura zvedu. Taura yenyu. Chekutanga chinanga chida kuti nditaure ndechekuti muupenyu pane chinhu chinanzi accountability. Accountability ndokunge waona chinhu chawaita chaafecta munhu that you say you care about. Kubva wataura kuti apa ndakanganisa. Initially when you started talking, you said you were not aware of the things that you said on the live yamaive muri because True. yeah. And then afterwards, this nyaya has been trending for the whole day. And I'm very sure Kuti, somewhere, somehow, you bumped into these videos. I want to be very clear with you, Sisi. I did not. I chose that broker Keti everywhere with instance anything. And in that one and this could zira. I want to be fair with you and I want you to know that I didn't want anything. Musiyapedze Loveness since teaching. Conversation, I'm listening. And things also matter kuti imi mamuna video yamaona. That's fine. And then mazoya mazwisisa zvaitika. Your point, the point that you made afterwards was she should have picked up the phone and called me to say, ndinakufara nezvakati nezvakati asina kundiagisa live. Which is the same thing that you could have done. Kuti imi makabatikana nezvaakaita kuti tingachiita chinhu ichi tese handiti. Dai imimi makatora phone considering that she's just a Sisi. Makamufonerawo nemi wamuudza kuti kumufana wangu so ingatanga chingodhila zvinhu izvi tese. And I did that. Hold on, Sisi. That part ndakaita pangu ndakatumira message Sisi. Ndikati taane mabistocks here takuita sei ndikatumirwa kai laughing emoji kaita sei ka laughing emoji sisiro ngatienderera mberi ipapo pangu ini ndakaita pati yangu ndakuratidza ipa live in case you missed how this I didn't miss anything. How this is all coming across is you are being very deflective and the muruku you're not taking a pause to say, I think I might have messed up. My sister, Madonna Najunguai, ndatouya ndikataura kuti pari kunzi ndakatotuka Kairi. I'm very sorry about it. I apologize. I would never want that to come out to get 30 fucking Kimberly. And I apologize for it. Saka musatanza musukubudikira muchitiwo makakanganisa. I'm saying from where I'm standing. So if you let me finish, and then maybe you might just understand what I'm trying to say. There is another point you made just now. Matanga kuzo address kuti Meli chakuti yako Meli kuchakuti kwako. When Meli called Katie, not once did we hear her say, let's be friends again. Trust me, all of these celebrations that are happening in the streets, it's not about What are the celebrations? we are really celebrating because because zvakanaka kuona vanhu vaya vanenge vachigorongerawo vamwe Right, stop it.
Stop it. So you see, stop Ningesh. Stop the thing. Stop the video. Right. Murkuona what she's trying to do, guys. And she's throwing me under the bus. Akudiveta nyaya kuti uketi uchazotuka uchadai iye wacho antika aidituka and now she wants to divert everything kuti nindite fight ndirwe na Keti andiona ndaida kudaira Keti kudhara ndakamdaira and I ended up saying, you know what, and ndinyarare and let me just concentrate on what I'm doing, and I ignored and started doing what I'm doing antika what I was doing achituka ndakatongo ignore and I moved on. So she wants to divert the whole thing now kuti Meli shikazodai talk about you, talk about yourself. Wakanzi ita live pindura wakaudzwa kunzi pindura zve waibzopindura chisa Meli mukati Meli anokwana papi panyaya dzenyu wakambondoona chipindura nyaya dzana Malotini, wakambondoona nyaya dzana Malotini takangodzionawo dzichiitika dzikasvika ndikatonyora ndichiti guys, if minding my business is a person, nyaya iyi yandidarika sure ndakangoti let me just ignore it, ndofana ngo yangu ndidarika. Can you not do the same sometimes? Why kudrega Meli muzvinhu zvenyu pawaitenga nyaya dzana Ulenge ndeyo ndaivepo here ini nailoveness? Wakandoona nchipindira nyaya dzana Ulenge ndena naMaloti, nyaya dzake tina naMaloti pavaita nyaya dzavo wakandoona nchipindira? Did you see me ndichizvipinda kuti ndaitongoona kuti maklipu muroti chiko chikumboitika? Iwe wakanohakira wega, unohakira nyaya dzese unohakira dzese, unoda kuhakira pese. You want to control everyone, even Naketi wacho wadatomkontrola kuti do this itachakati. You think you own the world, you own social media na Loveless. Chimbotanga watsvaga vanhu vanokuda first. Handika chimbodzidza kuti chinonzi rudo chi. If you can learn about family orientation, handika orientations uchabatsika paupenyu. The problem is family yako chaiyo hauidi haikudi. Now guys, it makes sense. Kutaura chokwadi guys, pasina kuvenga kana kudini, it makes sense now. Why family yake isingamude mukadzi uchu? Ndosaka family yake isingamude. Anoda nikikiri, anoda munhu akadai sondiani. Munhu wokuti ndo zvaari every time anenge achimbotsvakana nevanhu, munhu werudzi. Munhu anokoshesa mafriends kudarika mwana wamai vake. Kuisira mwana wamai vako kamera parice. Uri kutya Keti, Louise akakuparadza iwe, ukange wakuti wailuza tu mwana Meli. Iwe wakasikatywa na Louise zvokusikatywa zvezviya, ukatadza kupindura kana kuti Petro ukaona kuti uri kugwa neginda Goria. Handika munhu ane energy nenguva yako. Ukaona kuti waifunga kuti weakling. Wana Meli kawajaira unotofunga kuti ndiri weakling because handidi kudaira. And you think I'm a weakling. I'm not a weakling, Loveness. Inini kazhinji kacho zvokulauda zvamemisa zvezvaka handizvidi cause handidi kuona mablogger, upcoming blogger akatanga akabva pano. Handi vana vakawanda upcoming blogger akabva pano, vakakurira pano, vatori vachiri pano. Shuwa ndoonekwa ndakutogwana upcoming blogger akabva pano apa vachiposta cause vanoita konende kuposta kazvinhu zvinenge zvichiitika mastate. Vonitora ndichipopotedzana nevanhu inini. Ndozozvona ndakazara everywhere ndichibuda mbire kunzi sisi Meli wangu achipopota ende vakazara pasocial media zvinezvi ma 20 years, ma 20 chakadaro years achikomera kuti mbuya ava vana kwana ende mai ava vana kwana, honai mapopotera kwacho. Ndozvandisingadi. Hanza, can you say no, I was not reading comments. Ndizvandisingadi. This is why I ignore you. This is why I don't answer kwandotukwa. Handikuona andidi because nechitoziva kuti upcoming blogger anono screenshot ipapo otoda kufambisa. Andidi ndoda kuverenga dzenyu mastito. Inangu anchadi. Andidi kutrenda for the wrong reasons. I now trend for good, kwete for bad. Andidi Loveness, leave my name out of your fucking dirty mouth. Muromo wako unogara wakadhakwa nezvaunomwa izvo. Andika siyana nezita rangu, siyana neni. I am not the only one. Handidi kutrenda for the ndoda kutrenda nezvinhu zvakanaka. And ndakabuda pazvekutrenda zvinhu zvakaipa. You and then you mistake that for weakness because handikudaire. No. Loveness. Inini kana uchinda katisangane kuSA uone kuti madhambros anoperera papi.
kana wakanyatsa kupenga chako loveness uchifunga kuti iweweka utori streetwise zvekudaro love neutral central venue pa essay let's meet there in person. Do you think you summoned me to call you? Who are you? Who the fucking died and make you Jesus? You don't phone phone. What do I want from you? Can do no call you today call Jetinga phone loveness. You can phone and chagachi. So we didn't phone no do that for now. Come on page quack. And it goes and that goes to can I block a munda to blocker? And this joker no go ramun so later so to never patun to my screen ghost. I don't have a ghost account. I don't do ghosts. And why if I'm somebody with the name of ghost you? Yet you know them work Amela I teach you my ghost and don't go away no Nico ghost. It didn't you go go and start I do that don't be ghost. Dere ghost. In the blocker, why would I come back and watch you and stalk you? Ungatondisikwai uya pano gauye pano come here and phone kuyati phone kuti ndiuya goti akauya ugotipambire kuti akatoya pa life pangu akatondi makatomona mela akatoya pa life pangu anoda kupinda masegus mangu inbox yangu une mukadzi womurume wa Thomas woku Germany inbox mangu nyaya dzako iwe mukadzi wa Thomas woku Germany arimo inbox mangu but yenza kuti asingastaura kuti atisine nadzo iwe. I see every given opportunity. Miss Candy, I'll add you, hold on. Every little given opportunity that you find, you want to talk about Smelly. You unowana nguva sometimes yekuti kuuya neghost kuzotora mascreenshots papage pangu neghost kublockwa. It means kuti haudiwi haudi kuonekwa. Wotora mascreenshots woenda kunoedita woposta kuti vanhu vatuke. So many times about me. Did I ever come here and complain? Guys, makambo zanchi complain apano kuti love and poster. Makambo nanchi poster ini pano. But she posts me a lot of times. Ndoto go na chiti roba mune copyright. I'm not going to give it that is satisfaction. Yekuti melao yapana kadongora kadona kwa mazona sia ikoko. Makambo na unchikana mchipondogo na there are so many pictures zake zanokosa kuposta pa vakasura chita party na yapa. But I didn't post anything of his. I don't talk about it. But she goes on and on and on and on. Melly this, Melly that. Guys, do you think we should go and put a picture of rainbow? Don't go post up and stuff. My dad is fun. They will live a Christmas Day. You know my dad is off. Never woke up and never noise. But I don't do that because I'm not here to support Vana. We're not follower. Vana not follower. They followed me because they saw something. And it's Vana to ziva my weaknesses angwinin. Vana to ziva my mistakes and I take my sure. Vana to masiva. But I know Buddha for social media. Takama so mataura nega for social media. And it's Vana to ziva makati alright. Shakadaro. They know about Vengi. Vakati alright, sinoapa my chance who follow you like that. Tuone. They saw something good, one follower. Then I got in, but you are never lying down with a window. Guys, I was sleeping. Pandato one this live, Pandawana is shooting that to Kwana couldn't see TikTok go. Vanava go shoot a noise now. Vanga is to Tuka. Vanava my dad is go TikTok. Vanga was to Tuka. Mukuza shoot Tukana naye, so to Daro. But so Musapindure took to Peza, and I just took to Musapindure. No, I'm not going to let anyone be what spotted out of character because of Mukazu Ush. Mirainti address and ya Facebook, Ipere once and for all. That was stop and did not to life. I went to cover Kumbira Bakati life out. 2 year Kuno. Vango stop to put a coco. That's what a mother does, Sha. Uruzwa. Kwende zokuti unaenda kunoti poashika pesa pakutuka skata kwa zurota ito fara stiri kuti skata cheromoso gadzisana so kaskatwa simple sema fara uri kuita kuti uchazo diskata kana makuzo diskata ndipapo antika mozo tangira ipapo moskata asi zvazvino it's your day mazuva ekushaina sizori uno shandisa vamwe uchifarira kuti vamwe vashaine everyday vachitukwa ndikoko unopindira mafamilies evanhu loveness iwewe kupindira uchipusa iwewe waituka Dorini waimutukirei. Why took it away?
takuda kukuonesa kakuti tikutadza kuti uri muroyi Loveness. Pari kugwa Ketina nemunin'ina wake nefamily yekumba kwavo. Iwe waikwana papi? Zvokuti wanga wakutotora uchitukawo Doreen iwe waikwana even kana Kate iri friend yako as you claim you are friends wakamupinza mba mako ukazodini handiti kana waona kuti haukwanise kuti ubiyananise vana, why can't you just take a back step mira kure uko? Waimupindira uchitukirira Doreen unofunga kuti ropa rinochinjwa? Do you think just because Doreen atauri na Kate havasana nemunhu wani? Do you think iwe Doreen ungazopinda pakati pazvoti uchabva waita wato overtake Doreen iwe? Ndopona kuti hauna kukwana. You're supposed to take a step back. Kana kutofight na friend yako muri tukwana ti wangu. Until when? Unoswa kupi? Mude give you a chance, but maybe probably wakuziya weaknesses ake avoid those areas. You don't go pakati pemunhu wanono hakira nyatsiri dzako unotsanga unotukana na Doreen iwe wakamira sani iwe Loveness iwe. Wakutsamwira Kate wacho kuti hanzi ngatuke munin'ina wako. Are you okay? Guys, munhu akakwana here. Mukadzi uyu is she okay? Tuka sisi vangu. Simply because sisi vako vaibika chikafu. Kutsamwira chikafu. Toilet. Kutsamwira toilet. Hauna rudo iwewe Loveness iwewe. Usanyepa zvako. You don't have love. Hauna rudo nevanhu. You never uchikwanisa kupa mari vana mtodoko vana stobolos uchitadza kutaura nemwana wako mai vako ari muAmerica imomo wakaunza. Chero makaita zvipi munoregerana nakona chinhu chisingagadzisiki mafamily umu. Zvinhu zvinogadzisika mafamily. Kusiya wagadzira chikagadzika chikamera pamusoro pegaba reshuga. Kusiya wagadzika kamera pamusoro perice kuverenga shanga dzerice kuti asara akatora rice 500 akabika. And then you call yourself a better person, Loveness. You are the worst of us all, you. We are not, atisi even very right, but you are the worst. This is but you are the worst one, you. Who is a camera? Mu toilet. Kuti amama nguwe yakariba zvaka aflasha rungani. Because ndino bhadhara. Hey? Dzori vati blog vasinani basarisana mufara. Jose, tagara atitotauri antoda atanga munhu aningataura nezvangu totanga kutaura nemunhu ataura nezvangu. Ndiwo atinotaura nezvacho. You talked about me. You talked about me. Kate wacho anakutaura nezvangu apa. Ataura nezvangu here. Ndiwo watipa live yako isina ineni wakuramba uchiti meli. Pa live isina ineni. Wakudhererawo inini. Pane pamwe paunotoona kuti inozati izvi zvimwe zvinhu zvandidayiri zvandinei nazvo izvi ndoignore senge iwewe handimbokudaviri Loveness zvokudaro, but nhasi ndashamisika kuti palive isiri yangu isine ineni. Uri kundipinza zita rangu mukati papi? Haisi yangu live haine ineni. Anditi kana wangu decide kuti usikuda kugwana shamwari yako waingonyarara wobva kupinza isisi chikupinda papi unongonyarara zvinongopera mogadzisira kuseri. Anditi simple kwa vana meli ari kukwana papi? Isi tongonyarara wani munotituka one every day na Loveness tongonyarara wani. Ndingangona kuti alright hausi kuda kutukana na bhuru wako, hausi kuda kupindura zvaizvozvi because emotions are high. A clever person, a mature person, hawambobaya live chile waingotaura kuti I'm not here to talk about kuti wobaya malive wakochichitambira momira mamheno muzogasana mega kuseruko. Handika tozongona magadzisana tatsire nazvo kana muchida kuzosikana mabatana madzokedzana kuita moti sikata kamabatana madzokedzana ipapo ko manje wakudivert life ya meli life yako yangu meli yawe meli tikazokutuka iwe meli chazokutuka iwe meli zibereko rakazodai iwe meli zimino ko inda kwana papi nailavu ndakwana papi. Hapana bonga bozo supporter a total stranger chumpa mari mwana wa mai vako chaichaiye wakamuvaimuveringira shanga dzeraisa. Hauna rudo iwewe. Hauna rudo. Rudo chinonzi rudo hauchizivi chinonzi rudo. Hauchizivi chinonzi rudo. Wagona kutaura kuti handiti live ndichipindura Kate.
but wagona kuita live uchitaura Meli because Meli inzira yekutoilet shame. Meli inzira yekutoilet because wakona kuti handichakupinduri ukati uya anotonditya zvokudaro saka ndiye wandichange ndichingotargeta. Wakatukana naLuiza Musuno mega panyaya dzenyu ndisingatongozivi kuti nyaya dzei. Wakauya wakuti zvemeli wakupedza futi sara mukatanzi watumwa naMeli. I'm like ini what I did ndakatomisa Luiza. Ndaona kuti no. Andika rega ndichimisa Luiza zvakunyanyisa. Ndikati Luiza, a winner knows when to stop. Wawina chistopa wangu. And she listened. Because inini kana ndichiwira naLuiza ndiwira naLuiza ngati mupenye kuti ndimudzise ndimumislead kana ndimuparadze mwana uyu. I hotspot mahondo dzangu kana adai. No, she does her own thing. Munhu akazvimiririra. Ini chero nyaya dzangu dzimwe ndinongotoita antongodzoonawo masitipi dzangu ngatombotaura nezadzo. Anongodziona ukadziona ikoko ndiko kana kandibvunza kuti chikuitika nongomudza kana kasandibvunza ndikoko. Anditore hondo dzangu kuti kuna enda kuna because inini hondo dzangu ndogona kudzikunda nekunyarara. Ndongozviignore ndonyarara. I learned that from mumwe munhu. Kuti sometimes ukatonyarara zvinongodarika. So I don't need kuno hotspota munhu. Ipapa pachero pa life nangozviwira ndega. Handina munhu ndauya naye kuti anondibatsira kuita hondo. Ena handisi kupopota. Because kana ndichida kupopota ndinogona kupopota. Kana ndichida kupopota ndogona kupopota but handisi kupopota. Ndikutokuudza kuti unzwisise. Because iwe unenge utori slow learner. Unoda kuudzwa mbijana. Saka tikukuudza mbijana. Hauna rudo, hauzivi chinonzi rudo iwewe. Rudo hauna zvako. Usatombonyepera vanhu pasocial media uchivapa zvimari zvako zvaunenge uchivapa uchiva nene zvaunenge uchiita. Rudo hauna. You don't have love. Hausati wakuziva chinonzi rudo. Hauzi ungatochemera kuti mwana mai wako atukwe. Kuchemera kuti tukai mwana mai because mavakonana. Ndeipi family isina mafeuds? Family isina mafeuds ndeipi? Ndiudze family isina feuds, sina mafeuds ndeipi family? Ndinganotsvaga munhu yautuke family yangu totsamwira shamwari kuti tuka family yangu. Kudhakwa mboko, kusemesa kudai. Loveless hauna kukwana. Honestly speaking hauna kutokwana. Unotoona dambudziko hombe chairo. Imboenda kuchechi love. Here is my honest advice. Andisika chimboenda kuchechi. Andisi chimboenda kuchechi. Honestly right now you need God. Honestly ungatozodzoka uchituka uchitaseka wazvinzwa ndichine newende ndikoko hameno zvauchaita after this ndikoko but chokwadi unenge wachinzwa. Right now iwewe life yako iri in shambles. It's scattered everywhere. Life yako chimbotraya kuenda kuchechi. Loveness, find a church. Yaonokwa umboenda on a Sunday just go muimba ya Mwari find any church umbonopinda so umbonogara muchechi kudai so kungogara so umbonzwa Mwari vachitaura newe. Umbonzwa mufundisa chiparidza munogona kusangana soko rakanangana newe ukadzoka wanani. Zvazvinoka upenyu hwako hwamira ende uchafafira inogwadza. Love uchafafira isingaiti. Every day take nevanhu daily take nevanhu. Betha chaichewo akafona nezuro. Why did you not address Betha? Betha Washington called yesterday kwake tuku akati ndini Betha. Why didn't you address Betha? Wangu iyo Meli ndiyo yawangu timeli. Ndati ndikuudze I'm not a weakling sha. I've decided to grow up. I've decided to try and act my age. I am not a weakling. Kana funga nditori weakling. And this weakling Loveness ngatisangane ku SA pa grad izvo zvokusara muchione gwa muchitonga ma screenshots ma chat ma video ina andizvidi. Zvokutonga chi video chipopota uchidi andizvidi. Imbonotsvaga rubatsiro kuna Mwari ndiyo solution yako right now. God is going to be your solution right now. Because you are heading for disaster. A winner knows when to quit. Loveness. A winner knows, all right. Well, winner, you are on top of me on everything, love. You are on top of me on Bajese. We come so pangua winner. Chitra focus on the letter kokanga Meli. Forget about Meli. Sachi Meli pamromo pako. And
kana uchigota magatsi ekuti unouya pano neghosti wotora mascreenshots angu pane ndichita right face yangu yakashata iyoyo wotora wonoposta kuti nditukwe wakaedita handiti. Saka iwewe haudi kutaurwa nezvako sei? When you busy talking about other people, haudi kutaurwa nezvako sei? Sei usingadi kutaurwa nezvako? Izvo zvendati ndikakuposta ipapa iwewe unotsamwa, but iwewe unogona kuya papa uchindiposta uchitora mascreenshot neghosti for that matter because ndakublock uenda kunondiposta ukaedita. Asi iwewe haudi kutaurwa because you think you are the queen of what? Mami Water? You are the queen of what? Pavanhu vese unongoti meli. Ina ndisiri ndakati chigumwe nababa wako ini lavu. Wakadhokonyiwa nababa wako nechigumwe. Wakadhokonyiwa nababa wako nemugoti kusasuko. Handiti wakarepwa nababa wako ndizvo wakataura. Handiti wakadhokonyiwa nechigumwe nababa wako iwe. Handiti baba wako akakukwira here Loveness. Ndidzikise zvaunoda iwewe. Do you want me to come back to come down to your level? Don't trauma yaunayo. Enda unotsvaga Mwari. Enda unotsvaga Mwari Loveness. Handisiri ni baba wako, handisiri ndakakubaya kuzasini. Enda unopedzana mudhara wako ndakakudhokonya kusasi. Handisiri ndakakudhokonya kusasini. Kuti bitterness yekuda kuti pedzera bitterness yako pana Meli. Ini ndokwana papi ini. Where do I fit in panyaya dzako naketi? Vanhu vese vakafana vese wakanononga Meli. Beta akati ndiri kuenda nema-V11 chaiwo. Asi watofunga kuti uri kuda kuti uti tek neni. Unohila sei when you enda kumari yese yaunayo unenge uchiflasha. Go for therapy. Enda kumatherapy unoudza kuti baba vakandivaindisa chinhu chavo. Unoudza matherapist vanokubatsira. They will help you heal. They will help you heal. Wakati baba wako vaikutora chidhende chemaperiod iwe. Ndizvo wakataura. Ukati baba wako vaikutora chidhende chemaperiod vachikubaya uchidini. Handiwana, you need deliverance. Exactly, wicked angel of wickedness. Ungandiudzei iwe baba vangu vaindidai ndakakura ndichidiwa nababa vangu zvisingaiti. Ndakafana namudhara wangu aita. Ndakakura ndichidanana namudhara wangu zvisingaiti ndichidiwa. Anditika mai vangu varipo ndichidiwa. Ndinaitori nemusikanzwa. But vabereki vangu varifighta. My mom had to start a prayer meeting yekunamatira mwana wavo angatori nemusikanzwa. Inini kubasa kwavo kuchipatara uko. Because vaifighta vaida mwana wavo. Iwe vako baba vave busy kukanda chigumwe. Vangu baba vave busy kuprotecta mwana. Siyana nesita rangu. Hazvireve kuti handina zvokukuudza zvinokurwadza Loveness. Ndinazvo hope zvokubatawo panorwadza. But I choose to be a bigger person. Handidi kudzika newe nangoti ndikungokunzwisa ndikuudze nzwisa dzausingadi kunzwa. Siyana nesita rangu. Handisi kuda kuve toxic and evil like you. Takazviita zvese izvi hazvina zvinobhadhara. Unongopedzisira wongoita munhu ari. You end up hating yourself. Nekuva toxic, you end up hating yourself. Wakugara pasi ndine here uyu. Why didn't I tell you? How did I come here? How did I reach here? Respect ndichoti ndiwana mama. How many times chindisamona kupedyo kwako iwe? Wakanditi ita sorry. How many times ndai kuita sorry? Not kuti ndaikutya. Ndaizama peace. I was trying peace. I was trying to be peaceful. Ngauye kuna Meli. Ndoenda iwe. Ndosvika sorry mukoma. Ndozvandaita because ndaita uri mamoyo. Sorry mukoma, all right. Toti all right, kwanza all right zvapera. Guys, vanhu voseka voti hapana peace apa muchaona. Pasina 2 days ndikutoona ndakatomuka makuseni ndoti atanga muri kutukwa. Mama. Ai kude. It is well, Shokwan. It's okay. It's okay. Ndakarara. Ndinomutsoma kuseni chomuka vanhu kusana zuro. Ndakabva kuti sorry yacho right pamuri kupanda kukanganisira tichitamba tichikurawo. Sorry zvapfuura. 2 days unokonga chinzi mukai muri kutotukwa naLoveness uko. Kwainga takaita PC1. Kumwa PCA matotangwa uko. Because you hate peace in your life.
you hate peace in your life. Haudi peace. You hate peace. Ndosaka ndaiuya kwauri ndokuti sorry. After 2 days wotangana neni. Unoda kuti chinonzi sorry. Chinonzi sorry kureva kuti I am being remorseful for whatever zvakaitika ndikukumbira regero sorry. Antika wait ndikuitira chimwe chinhu unosaka kuti manitira chakati. Haungarambi nenyaya dza 2015 2012 uchingodavo kunzi ndisaka ndokufa ngokuita sorry every day pacho porota wakanganisira ipapo paunoziva iwe every day vangoramba chokuti makusendika vakati lafu wambuka here vede mudze kuti vaida simeni sorry mangwani ndomuka kwai sorry kusvikira makore mangani zvinhu zva 2014 zvinhu zva 2014 you have to grow up man loveness. Wakandita unge mwana zvandikutaura zvapana ndasingazvizivi pasocial media vanhu sanochiziva because waindisamona vanhu vese vakateerera ndisingauyi kusvika Cheri aniti endai hausi munhu ari right loveness iwewe waibuda uchimirapo iwe wakabuda uchimirapo chitanzi mele aridanana nagodhoni uya unofamba naye godhoni ane mukadzi waunonyatsa wausingaziva unongoonawo hasi mune social media. You never even thought kuti zvichauitawo impact ipi kumukadzi wake. Uri kuda kungopwanya chete uchienda simply because you unodanana nevanhu vanoti vana bhuti vako. You thought I am capable of doing the same. No, Gordon is my baby brother. Ndaperi kwa zvakaita sezvokuti ndingabva nanzi ndorora nemunhu anotora sehanzvadzi yangu nemwana mudiki akadare murume ini ndichiwirana nemukadzi wake zvokudari she is my prayer partner yangu mukadzi waGordon. Prayer partner yangu zvausingazivi loveness tine maprayer partners atinoita kuseri uko pano asi wakabuda uchizvitaura nemusoro wakaenda kana kunyara kuti wamira kuti anenge achifamba newe vanotodanana vai vanotodanana apo wakandisa panyaya dzako dzawaitukana mega kwami mhene zvavaiudzana uko nanditoriko nandisitoriko anditozvizivi wakanoti meli futi Patricia Jeki chaicha zuro akafona kwake tuko Patricia Jeki akafonawo kwake tuko nezuro mirai ndimuudze guys akafona kwake tuko Patricia Jeki pane vese ava wavasiya wanobata inini guys kana ndimi wenyu pamwe kana ndiri wrong ndiudze tell me kuti ndiri wrong andinobvuma kutsurwa akafona masocialites mangani nesuro wangozoona ndimeli wagona kufamba naye usiku wese wanga achifamba naye ndimeli mainzwa audio meli ndiye wanga totektek naye vamwe vese avasiya ndakanyanya kutadzira chii naiwe mukadziwe ndakanyanya kutadzira chii uri munhu akaita sei ndozviwira pano noita zvinhu zvangu pano netimu rangu tobva toenda hatinei nemi hatitauri nezvenyu hatinei nemi toita zvatoita pano totodarika totoita zvatotoita totodarika totoenda kumberi but you be just talking meli chetoti meli ataura papi anyora papi apostei adini so that you come after me. I'm not a weakling loveness. I'm not a weakling. I refuse to be dragged into your level chete but kana uchida kuti down that road I can take you down that road but I'm very sorry kuti ndichakudisappointa non-follow up ano ndichakudisappointa non-follow up ano ndinogona kudzika to your level. If you want me to come down to your level loveness I dare you. I'll come down to your level. Hello. What is not weekend? Ndiri bho chiri sei achi Ndiri bho. Kuti ndikuda kukudza kuti pamusiri kuziva pane munhu wamuri kutaura nezvazvo. Anonyatsoziva kuti ari paFacebook anofana kutaura nezvenyu. Inimi hamuna chamakambonyanya kutadza zvekudaro zvekunzi hanzi munofana kwadziswa everyday. But chiripo ndechekuti akasataura zita renyu apa haana content. Ari mazvona. Ari kutya kuadresa shamwari yake because ari kuziva kuti akadresa shamwari yake akazotukwa neshamwari yake vanhu vese vanhu vese vaifara nezviroyero vese vachienda kusaidi kweshamwari yake because truly speaking shamwari yake inotodiwa more nevanhu than iye zvaanoita sei madirwo anoitwa but chiripo ndechekuti it's not like kuti anokutukai everyday kuti makamutadzira but anokutukai everyday because ari kuziva kuti anenge achida kusimuka nekuwana maviews nezita renyu
musamboswere muchizvinetsa kuti hanzi heye ndakamutadzirei ini munhu angaramba achitaura nyaya yekumbenge yakasoitika 2015 2016 wazi. Saka kana muchiona kuti munhu ari kukutuka isimeri nezvinhu zvepasi yenyu inimi mungaentertain munhu akadaro iye ari kukutuka ine zvinhu zvamakatoisa kudhara zvisisina kana nebasa rezvezvo zvaari kutaura izvo. But you have the right zvenyu kumbotaura here but mukatongotaura nhasi tisineri zvatokwana tisiyana inaye. Obviously kana ndina nguva kusara ina ndimuteererika zvokudaro dai ndasina toita kutiktok ameno musati ndinasenda kutiktok ndisina kuzviona. I was not even going to do this iyo live ndangovhunduka nditongozviscroll ndakatorara ndototi hatingandimboodai ndikudai so because indazoita tap kutiktok ndazorara vanhu vakatirarai mutisiye tiri palive saka ndangovasiya vari pafoni ndobva ndazvivatira andiona so kuseni unototi live yazodiko yadzima yega ichichaitika ndotoscrolla dai ndobva ndaona kuti ndofunga live inenge yazodonha yega here ndarara ende ndobva vanotanga somewhere payadona saka ndatongoona chilive ndobva ndatongotega nditatsoti chii ndobva ndatoona chiplay wandike meli ndatove pasitikeni kundiite pasitikeni kondadii. Aiwa munhu ari kutsvaga anotoziva kuti ndakangotaura zita renyu because sisimeri munozova tiri kudhara ndaita wendapinda mufoni ndika ndichikurova iso mobva manzi meni ngaya kuno mobva mamhanya mosvika mangwana ndofunga makazvitwa kanenge ka3 muchimboenda muchimbonoti so ndinyatsoti mayava chii kuna imi kunyengererere ndaisa zvinzwisisa kudhara tisimeri but unonge uchizviita because of peace but ndakaona kunge musikana uyu kwawe anzwisise between peace nekutyiwa ndozvinhu zvandakaona zvaingotaura neshamwari yake nezuro kuti azive different yepeace nekutyiwa umwe munhu unogona kumutuka January to December chiramba zvakakanyarara so it's not like kuti anenge achikutya but anenge achingoavoida kuti hazvisi necessary because isusu zvechokwadi tinenge tichitotarisira kuti zvinhu zvakanaka kubva kwamuri zvine mimi tisimeri tikazoona makupinda muzvimalaifi muchitukana nevanhu taona mapost pane social life muchitukwa taona hazvizoite zvakanaka ende zvamuri kuti rambai makadaro mungamuadresa nhasi gazvitopera zvangu zvatongopera ndozvozvo vhele I don't intend kudzokera kuti kwai ndodii because I told you the reason why I avoid kudaira is ndizvo zvokupostwa nemabloga uchipopota andiona because I see the image ndiriyo mucomment section ka ndichizviona kuti saka dai ndandirina pandakapostwa ndichipopota so ndotry kuavoida handisi kuzvida handichazvidi I don't want to trend izvozvo nenzira iyoyo ndoda kutrenda nezvimwe zvinhu noti izvozvo handidi kutrenda neizvozvo ndosaka ndisingadi tasiyana neni mukadzi uyu gaisiyana neni loveness nango ndikudze ndega handisi kuda kuti china ngoti ndikudze ndega nemuromo wangu because handidi kuti ndikutuke zvokuenda newe kuti ndidzoke newe zviri dhipa zvokudaro handidi chete I don't want and I avoided you andika let me stay in my lane you stay in your lane ikoko. Hello dear. Hi Sisimeli, good morning. Ndikukuona makasvika ipapa pamura. Sisimeli, ingawani mimi you always tell us kuti mukaona vanhu vano bad comments on Facebook tagai nhoroondo yake munhu iyeye unonyatsoiona kuti munhu uyu ari bitter somehow ndimunogara muchizvitaura pano saka mukadzi uyu nezuro zvaitaurwa 1 nezuro zvainzi neshamwari yake loveness haanambobvira akawana love ndosaka achita love yekutengera and people like them vanouya vachipedzera shungu dzavo to the wrong people and she targeted you manga makambomuignore madii mangomuka makaignore naisisimeli no ndangoti angoona because honestly speaking angachimbotaura she kept on talking about men every day sometimes pane pamboti tichinyarara hedu kati chingomigona chiignoranti but idzinya asina kushifta attention ka panyaya yake kurwa kwake kwakuita neshamwari yake oda kuisa inini aiwa exactly akuyazopedzera shungu pamuri inini makumudera munomupa manyawi isisimeli ndamupa manyawi acho ndamupa ndega yachizvipiri chirega yachizvite ndamupa manyawi ngachizvitaridza zvaari ndizvozvo ndamupa manyawi mungade matosvipa pisi yenyu isisimeli pisi yangu ndinayo yakatowanisa zvisingatoiti yokuti nditosheya nditosheya nani ramba muchimudera anoita manyemwe atikuudza iwayo musiye akadaro awabuke ega ngaapindureka ngaadzvanyika shamwari yake life ngamudzvanyireka life shamwari yake tione handi akaudzwa kuti baya life kana da kuti ndikubvubhonyore ngaadzvanyika ari kuenda kumatero warinzwa here audio ese ndosaka uri kudaro paaudio akatotanga hanzi tiri kutodzokedzana and we are coming for you ndamudii
Nhai zvenyu. Aiwa anojairira vanhu mukadzi. Ndamuti Taurai henyu, but let it be first and last. Musiyei mukamupa platform izvozvi maviews anowanda kwaari nekuti mamudera. Akutodzokera unotsvaga zvimwe zvekuti ataure. Anti maona. Haana content as it has been said. Aritsvaga imimi kuti asumudze page kwake. Which is not okay. She's using you. thanks very much, Paul. Thank you very much. I bullet. Tisimele ndibullet. Ini nangu ndawe ndakabvumirira. Ndandichikumbira kuti mutaure zvese zviri pamwoyo penyu. Kunyarara hakureva kuti munhu wakapisa. Ende inini ndabva kure nemi namai ako. Nyaya dzese ndinodziziva. Saka kana nemi mukataura zvese zviri pamwoyo penyu munenge masunungura vakawanda. Nekuti vamwe kutaura tinenge tichida but tinotya kuti tuzotipisa zvakawanda zvatinoziva. I'm not here to cause war and tension, but kana uchida munhu unomutaurira chokwadi. Sekuzoti comment section yaishonyaradza for today, no. Say everything that you know, because at the end of the day, inini I know her very well, inside and out. Zvatinoziva sisi vanhu. Saka zvese zvekuti zvokupenga vanhu, but chinhu chakashata ndechekuti every single time you bash people, you say bad comments and stuff like that. Kana inini sisina muri shamwari yangu mukandiona kuti ndakanganisa munoya kuseri. Kuti kwakuita sei? Zvafamba sei? Tonzwanana ndisika. Don't come and put narrative yekuti hanzi kete ari kuda content ndogona kumpa imwe. Muri kuda kuzama kukrasha point iri existent handiti. Inini amai ndinovada nanhasi ndaivada. But vane zvimwe zvinhu zvavanoita zvakashata kubva kudhara vachikonzeresa chaos. Ndinozvi pane umwe musi akauya live vaita zvimusiro ndandavaudza kuseri kuti sei zvamuri kuita. Ndakagara ndichivaudza kuseri but nekuti iwo uri mudiki kana kuti hauna mari kana kuti chii unozongobrashiwa off. Then I want to say this to Jane Chishongo, vacheche vangu. Sorry zvenyu ndiri kukudziregai but imimi ndimi munhu akaipa mulife management. Hysteric. Ndauya kuzokutaura handisi kuvhunduka, handisi kutya anybody or anything, but Auntie Jane, sometimes the things you do kuseri hamubudikiri, but inini ndinokuzivai kuti munovesa moto, and kana avesa moto ndimi munomupa manyemwe kuti auye kuzotaura zvakawanda. Siyai naine zvokuita izvozvo nekuti munhu kana akazosara ari ega munenge makuzonyara, but imimi vanhu vakawanda vazvizvizvo kuti imimi munobika madhoti, imimi uri kuseri kokoko tite. I'm sorry you're going to hear this from me, but munobika madhoti Jane Chishongo imimi ngirikini vasukuru voice. Don't do that. If you really love your sister and stuff like that, you must learn to be able to tell munhu kuti what you are doing is wrong. Ndakafonerwa inini rimwe gore ndikatukwa ndikanyarara. Handitauri zvakawanda but nerimwe zuva zvichazouya ndichazvitaura. But today is not my day, it's not anybody's day, it's those vatadzirwa who have got the right to say the truth. Chokwadi tinochiziva. We all know the truth. And munhu kana aneta nekunyarara, siyai ataure chokwadi chake nekuti mangwana tichazoona sisimene vafa vakumba chikoko. Vakudana sara nazvo. Saka regai vataura vapedze shungu dzavo. Zvese zvakashata nezvakaipa zviripo, asi chiri kunyanya kukurira zvinhu zvakaipa. Haungati wadhisa munhu wodzoka woti hanzi content, muri kuzama kukrasha comment ka. Because at the end of the day, people think musikana uyu ane character yakashata. No, exactly. No upenyu hwatinoda hwekuti kukuita kuwedzera kukanda kechupa stebus. Kuwedzera kukanda kechupa stebus. Mwana arepwa takungoti aiwa accident baba vawira pamusoro pemwana chinhu chavo chikabva changopinda. No, let's tell the truth. Ngatitaurei chokwadi. Yes, haisi nguva yekuti macelebrity vauye, but kana moto wauya tiri mbavha ngatingodziyai zvipero. Kana wapera we move on. Thank you, Shane. Right. Thank you very much, Bullet. Chokwadi perfect. Chokwadi chacho chizere. Chisina kana sugar coating. Hatimborege kukutaurira chokwadi because handimani totaura chokwadi mozosara moti mofunga kuti mimi muchita zvikwata zvenyu zvokusikata muchiriba chokwadi machinzwa. Mai vaya vanonzi Jane vaya vasi mai vakanaka vaya pano padiaries panapa ivo mai vaya ndakava iwe meni munoziva kuti ndivo vaya vekutanga kuti hanzi iwe meni waitanza uye kunoku vanhu vandifi ndakauya kunota madhoti ndivo vega vakapaona guys pagocha pafacebook yese pagoshaiwa munhu akaona comment iyoyo ivo vega ndivo vakaona comment iyoyo because ina zvinevha ide toku navo kuseri kaini handisati ndambotaura navo ndakatoshiya kuti mai avo zvavanotaura vachitaura panhikiri pavanhu
vapedza voya votuka voti she's toxic Jane Shongorara havagoni kudzora munin'ina wavo vanenge vachiti munin'ina yeye havagoni halokola sorry ndine leki ndine flu indakurova nditozokuudza alright I had one of those Nikki episodes saka ndakamboita kabreak mozoti God's timing is the best kana tazogara zvedu zvezvinonzi chinobhuruka chichazomhara chete. Do you know kuti mukadzi takabva naye kure sei? Guys, honestly speaking zvakaoma tikada kutaura mapersonal experience chaikunyanzoti handi muchaziya pai pakarwara bhururu wangu paya nenhiki nekenza pai wewo kuzoshayika we mashoko akandiudza kuti munhu uyu kawe utsinye hwacho naini handinzwisiseni, you know. And sanke imi Mrs. Smith anogara achikuvavarirai kuvavarirai zvimwe zvekunyanyisa zveshe munoziva kuti asikananga one riu chaiko kutaura chokwadika ityayi munhu ane utsinye. Unazoona kuti munhu ane akabatira so but ini chandakaona aiso kuti nezvambotaurwa futi nasomeone kuti munoziva kuti munhu what someone says and does about the next person shows who exactly they are. If you pay attention unazoona kuti munhu is a broken somebody. Zvinonzi hate people hate others. Kune some hate people that show love to others because they know what it is being hate. Because rimwe guruma ndiro rekuti even they are hate and broken, they would want to push everyone down. They want to push everyone down kudzikisira munhu. No. Honestly speaking, enough is enough. Anozvinyanya stereki. Anozvinyanya munoita utsinye wakada muzoti dzimwe nguva wesimboita kupeji kwake ozodii. I just don't even understand. Unoedza kumuregerera soka and then you go there and then she will do something else chekuti unototi nai mukadzi uyu akaitwa sei. Munhu unoita kuita godo nemunhu wausingazive. Zvakaoma. But you know what, it's okay and it's good to you should let it out because we know how much you have tolerated her bullying. You have tolerated her bullying year after year after year after year after year. Yeah, it's vasingazive munhu takabva naye kudhara akataura kuti kune mwana akazotadza kuenda kuamerica kuuniversity because of sisibeti dololo kusvika tapusha sesisibeti kuti you have to sue here. Kunogara kuchikoburwa nyaya it's not right guys, it's not right. Vanhu social media zvakaoma. Anyways, Sismeli, thank you. We love you as always. We love you as always. Munhu ukaona munhu anotadza kuona chakanaka chinoitwa nemunhu ziyako kuti uri muroi. Do you know kuti recently pane nyaya yakaitika pana paungosipo iwe pasocial media. Pane mwana watakabatsira nyaya Jesse aya ukazoifollow chaiona. Akanga atotanga kuti Jesse yuyu na Sismeli vava na baba vamadzababa ndivo vaitobira vanhu vese vaironga vese. Imagine. Akatotanga dei asina kunotukwa nemadhairi dzikoko akatotanga kuti ndikuya nelife akatotanga tiri kutorikavha tiri pakati pekutoziva kuti chii zvakafamba sei pandiya dzake dzichiputika dzaJesse atotanga I'm coming live koko mene was part of the deal zvaanozivirepi waivepo pano tichita zvinhu pane munhu wandakapindura ikoko nenyaya yaJesse vatanga kutaura Bela anobva apapa akabva kwatete kudini nekudii azi anofuka kuti anoziva zvese haatozivi kuti imi munotaura nasetetiuta kuseri. Kuna vanhu vakakwana kunze uku, kuna vanhu vakakwana iye ega ndiye anofunga zviri musoro make. Andikubloka sha Annabelle ndisingadi kukubloka wena ndisingadi kukubloka Annabelle ndisingadi kukubloka zvaizvo zvatisikita zvokutamba Annabelle.
uri munhu wangu but zvaizvozvatisa zvokutamba handapisi andina namasiriri ndine makore mangani uchiona chindi atsamona kuti uya kuno ndoenda iwe ndosvika ndoti konzita sorry wakazondidai ukandidai ndoti sorry for the sake of peace ndoti sorry ndodzoka pasina 2 days ndomukachidzi dzakaitigwa live saka inini ndiniwo kungofanirwa kungoenda kumaplatform evanhu tongodzisamonewa senge mwana mudiki handisi mwana mudiki kaini kuti ndisamona neloveness chii chaanondipa loveness chanonditira chekuti ndinofanirwa kusamona neloveness nchijamba ini kuti ndakuya mambo wangu mafona matihu yakuno mataura ndakutomhanya ndiri kuuya izvozvi chii chandoda kwaari handina kukamana handina kuita friend yaloveness I don't want to be a friend. I don't want to talk to her. I want nothing from her. Loveness, please, I don't forget about me. I don't want you will never. I will never talk to you. I will never talk to you and I will never come to your platform and I don't want anything to do with you, please. Munozoti ndakambozvitaura katichimbotaura panapa kuti you know what chinoitika sisimelika. Let me tell you something. Zvinoitika nyaya dzemaviews idzi imimi your platform vachida vasingade is one of the platforms kutaura chokwadi chaicho chaicho vanhu vakabvisa godo chairo mumwoyo mavo. Pano pasismele apa is one of the platforms that has been consistent in the sense yekuti maviews anongogara atongori pamusoro kunyange vadii mune engagement yakawanda ndo zvinomurwadza izvozvozvo zvakataura nhasi aura vake kuti munhu ikao pese panongoita pandinongoita maviews kudai atanakuyaovhurani ndizvo zvinoitika chaizvo zvakaoma rega tisiye vamwe vatauri. Thank you very much isina ndokubata kuseri zvakaoma. Hi dear. Hello. Hello. Hello, sister. Yes, call. How are you? My tabasa spirit mamuza loveness. Ndura kutaurira ini. Andisikuda kukutsura imudze chokwadi. Ndura kutaurira loveness. Loveness hatina chekuita newe ndatukude ndatukuzive. Yes. Wazvinzwa. Ndakuzokuregedza uchibhula sisimeli. Hauna kana mhuri wakatungamirira kana family wakabatsira kana funeral yakamiririra. Urimbwa loveness. Wazvinzwa. Unosemesa kana nyange wakageza nyange wakapfeka hembe dzakanaka sei. Handakana chandochiva pauri loveness unosemesa kusimuka nekugara. Unozva zvinoita derere kana kuti nhangaratsikwa. That is you are loveness. Thank you sisimeli. Thank you very much, caller. Thank you, love. Name. Woita sei nemunhu anenge akadai. Woita sei nemunhu anenge akadai so. Ukuthi every time unodiveta live yako uri kutukana broko pedzera naye ikoko. Handika siya vanhu saka vanhu vese ava anzi don't mention my name please, you know me yenyu. Thank you Sam rega ndikupe. Thank you my love. Ndikuisa pasa comment yako. Every day Meli ndakudii ini ndindega waona. Hello. Sisimeli mamukase. Mushaka njani? Chekutanga ndoda kuti zvinobhowa zvinoitwa nemukadzi uyu anonzi Loveness because takunyatsotaura chakuti tida kutaura kuti Loveness chache makamutadzira chii pano pasocial media handifungi kuti pane chamakamutadzira. She has crossed all the boundaries and all the lines. In as much as munenge muchida kuve a bigger person, but you can't keep quiet forever. Pane paunosvika pekuti unonzwa kurwadziwa mune vana sisimeli. Every day anotora mapictures enyu achimaendesa kwaanomaendesa achimacrop achiita sei. And you keep quiet not because munomutya but because munenge muchiti I cannot be doing this with her. Just like yesterday everybody else called. Kwete isusu chete masocialize nyika yese yakafona. Danga ari munhu akangwara aifanira kugara pasi with yourself. Get into a meeting with yourself and say, you know what? I think this is enough. Pane kuti agare pasi akatovhura imwe live. Akutanga kutopindura zvaakanzwa taura zita rangu ndori akaenda kunotaura kuti yeye ari kutsvaga content. Yeye inini hadzisi wrong. Inini ndakatomufonera ndikazodai so. In as much as vari kunetsana ikoko inini sisimeli hapana pamuri kukwana kuvhenta kunobvumidzwa. Kukwira kwatakaita pamalive hapana anotitadzisa kana kuti anokurambidza kuenda palive because mune right yekuenda kunotaura. Haana age nemi, haana zera nemi. You've done so much here on social media. Why is she not talking about the good part of you? The good things that you've done for communities. Tinokuona kunokwira vanhu vari kubatsirwa, vafirwa, vari kutsvaga mari. Ana Owen chaiwo chaiwo makaita magofandi mukadini. Each and every time she's trying to look for things in the closet to people.
each and every time panenge angofungira pese anomuka achikupostai panenge angofungira you know what, enough is enough, this bullying is gone over and beyond. Mamwe mashoko avanotaura kana kuti anotaura achigadzira nyaya pano pasocial media handitika nachindimbokuonesai zvakafanana nenyaya mataura yekuti akasvika pakuti munodanana nanhingi handiti atarise zvinhu zvaanotaura kuti zvinokonzera chii, because kune vamwe vanhu vanozvibhilivha. Sisimeli makagara ipapo kutori role model yevanhu vakawanda, but munhu anouya obika nyaya vasingakuzivei, they will believe that because they don't know. Nekuti kune vamwe vanhu kuti akangonzwa chinhu havana basa rekutarisa kumashure kwenyaya vanobhilivha zvavanza. How many lives has she destroyed here on social media? Anotaura zvinhu zvekunyepa pamusoro pevanhu, which is not fair. Inini I feel like ari kufanira kuhila iye pachake, aite come to terms with herself. Zvese zvaari kuswera achiita nekudi whatever that happened kunana mvenge kupi, we were not there, we don't want to know. We are now dealing with the present. Saka ini ndiri kufunga kuti pamwe pachonaka ngaadzidze kuve munhu wechokwadi, zvokusara achikutukai achikubhulai. Anoda basa rekudedza vanhu each and every time pasocial media. Ye nhingi yakona ndikubvunze, ye mai nhingi rikini makazobira nhingi, ya nhingi ndikubvunze. Hapana class monitor pano pasocial media, hapana controller vanhu. I think makasiyana naye kudhara mukaita life yenyu, ende makaona here kuti pane madays ekuti ketai kuposta yoga toti mamo zvikazodai iye aienda chete ye wabhadharwa ka panongati akuti chine munhu wese ye wabhadharwa why ketai kuposta. If you remember sisimeli maitomboita malife naketi, if you remember pane malife yamakatomboita bese muri palife yenyu muchianalyza because mutano kubvunza kuanalyza nyaya yauya pasocial media, it means munhu wese ane right yenyaya iyoyo. Akuti anzi manditorera chingwa pamuromo, if you remember achibva anokwira palife paketi keti anga asiri kupopota ipapo, achibva asvika meliwe watoenda palife watitorera chingwa chedu pamuromo. Akabereka ani pano pasocial media wanoti nyaya iyi ndeyangu handiti. Nhasi ngaambochallenja vanhu vese vakataura nezuro palife, including me, including Patricia Jack, including Zuva, including Nubu, including Mama Rasta. Takataura tese nezuro. Why is she just talking about you? This is not okay, because ari kungoda chete toxicity yekuti each and every time pasocial media people vanofanira kuramba vachirwa so that awane content, because Loveness akazvimiririra simeni. Anoposta chii chaanoita pano pasocial media kunze kuratidza mabhegi. What does she do here on social media? Ndikubvunzei one thing chamunyatsoziva chamuchijoin ndo content yalafu ndeipi do they want to smell. She's trying to be wamene kunze anotukawo akutedzera akakuda kunze. Yes, Queen of Peace adatedzera ada kutedzera kuti anzi anotukawo stereki. Vanhu vamutye manje vanhu havana basa naye, hatita kutyi, hatina basa newe, hauna basa chete. Akazvimirira Loveness basa rake nditinhadzirwe. Ndachindimbokuonesa. I'm glad you are here today. Chichimerera kuti muone anoita basa rekuposta MP asi ndomuda ndozodii kusera chinorumbira paketi platform gore riyaka achitaura zvinhu zvisina basa palife pake, achinepera kunge ari confused achitanga achiti aine zvinondoitawo sei handisi kuziva. Why are you giving somebody a platform to talk about a person that you love? That's rubbish. We cannot allow this to keep on happening because they've destroyed a lot of families. You understand? Vanhu vazhinji vari kusafa, dzimwe dzimba dzakaparara silently because of this person anonzi Loveness. Ndambokupai nyaya dzaakataura pano pasocial media sisimeli nhasi. Akataura kuti ini munodanana nauya akati ini ndodanana natinashe nyaya dzekunyepa tinashwasanda musangane akati zuva akaendeswa kuAmerika nanhirikini zvamunonyatsoziva inini sisimeli kuti zviri zvona zvakuitika because that's her. Basa rake nderekugadzira nyaya handiti. Ndiye akauya panapa kuzokonfema nyaya dzese dzatowanaziva, ndiye akakuzodzikonfemisa kuti keti ataure achitasi zvinhu zvakadya kwalabvisa changa asiri kuziva kuti anga rikurohwa neconfusion. Why? I think everybody else is getting tired sisimeli, in as much as we vanhu vanokachaiwa sisimeli imbonyararai pamwe pachona unobvumidzwa kutaura mune zvakanaka uchiadresa munhu kuti anzwisise. Everybody else is sick and tired of this woman. She has to stop. Kunge imi mamura chamakamutadzira ngaaregedze bitterness yake, she has to heal. Ngaende anogadzirwa mabhodhi ari kugadzirwa vamwe aiswe nyama mutsapfu kuti makumba aenzane. It's not okay. You get, I'm being for real here. Because Taneta sisimeli Loveness anoita basa rechi pano pasocial media. Mukandibvunza Queen of Peace, I will tell you kuti Queen of Peace content yake ndeyei. Mukandibvunza Meli ndinokuudza kuti sisimeli content yako ndeyei. Mukabvunza yangu sisimeli content yangu munoiziva. Ngatimbobvunzai content yake anonzi isina kutukana nevanhu. Anoposta chii? Anoita basa rei? Kunze kwekubhadhara vanhu mari kuti vatuke vanhu. What does she do? Pano pasocial media anoinspire ani because munhu anoita basa rekuperekedza, she's an escort handiti.
kana titi escort pachishona tiri kuti pfambi handiti tikurevera pfambi inofamba nevarume ichivafadza ichita zvainoda chii chaanoita basa rake nderekuya pano achitaura vana vevanhu I think makadzi Miss Blue vakachema vakataura kuti mukadzi uyu akataura mwana wangu pasocial media akataura zvinhu zvisizvo. That is her. If you remember akambologa in mugosi rakanzi Pamela Chamira. Do you remember inini Sisimela akadhakwa so ni Loveless akata live mugosi rakanzi Pamela Chamira. If you remember pane vanhu vakaiona iyo inini I was there handiti saka tiri kutaura kuti chii because you can't keep on going around ngaregedze vanhu vaite peace pano pasocial media. You know unopedza kana kuenda kupage kwemwe munhu because anenge achipersonalize vanhu handiti ngaasiye vanhu vaite peace vanhu vadanane akakonzera zvinhu zvakawandisa stereki mukadzi uyu here on social media zvakawanda zvinhu zvakakonzeresa and everybody else is getting tired. Sisimeli Loveless munhu mukuru zvekuti kwamuri ndofunga ndatombokuudza kuti makuseni saka uri kuti pane ghost rechitu rakanzi Pamela Chamira. Pamela akatombo vanhu ava vanga but unoziva vanhu ava vanga vari two maghost aya ghost raPamela kwete Pamela uyu ndosaka Pamela uyu akazozviti Pamela ka uyu Pamela aripo akazochinja kuti Pamela because pakambaita rimwe rakadaro akaloga in aina Brian mughost imomo. If you remember tiri vakatoita live achibvazodzwa vanhu kuti waloga neghost account kana paine maghost anokwanisa nga vanhu vanoitsvaga iriko live iyoyo kakaclick so handiti muri kuona basa rake nderei pano pasocial media ndozvandiri kukubvunzai kunze kwekuburitsa zvimari achidini that is not inspiration. Vanhu chaivo Sisimeli vane mari ndanazodwa vakanarira musati mamboona vachitendera pano pasocial media handiti ka zvese zvekusara chikunze kuti Sisimeli makazenge makazoenda kwakati mukazonodini Sisimeli you can munhu wese ane mareasons relocation. Queen of Peace she was doing very well kuZimbabwe vatori nedzimba vanhu munotozviziva inini Sisimeli were doing very well kuZimbabwe tinosimuka nemareasons when we sacrifice for our kids because life yedu takapedza kudhara hapana chatichada handika but iye anoita basa rekubika maguru ake achinhuhirwa netsvina yaiya nendove yemombe but anenge aita basa rekuzotaura vanhu pano pasocial media kuti hanzi yenhinga akazodai so ninga akazodai so handiti tida kuonesana pano kuti content yake pasina kutuma vanhu kuti vatuke vanhu pasina kutora content dzapostwa nevanhu vachitukana chii chimwe chaanoita nezvinobvino kuti angel hanzi inini handinambotadzira kechi handidakada chinhu chandinotombotya kuti anoburisa because handadati kuti hanzi ndingatowanda vanhu vakatukwa vakafa here. That's here she's daring right obati saka takudzokera kuda kubatana kuti tikutukei because she's evil pane kuti agadzirise nyaya yake ada kutenda nyaya kuti ada kukutuka ini mina kechi kwete ari kupinda pati panyaya yenyu naye pese pakaituka ndakafa. Where's the issue though? Yeah, so we are tired. That's the honest truth. And zvekusara tichibhulana vanhu vanofunga kuti hatigoni kutaura tinogona but we've got so much to protect and fighting with Loveless ka vaedha paFacebook saka you can talk about alright because haana kana nebasa rese Sisimeli takuda kunyazotaura kuti anoita basa rei panyika panapa haana basa haasi inspiration sizati munhu akatongoperawo zvinhu zvakatorema ngaachembere zvakanaka nditati mapuranga ake life goes on for everybody. Saka mbonyotsana nevanhu isu vanoda kuti zvokwadi handitukane nevanhu munoziva handiti ndakarwadziwa ndakarwadziwa nei ndakarwadziwa munogona muchapafona apa Queen of Peace aitini nenhamba dzake inini Sisimeli chakanyandondirwadza munoziva kuti ndakanesana naketi it's okay kwani aindiposta ine ndechekuti ana here ndichaitora mapicha dzangu achindiposta anondiposta anondiziva ini aita basa rekunditokesa pasocial media munhu saka ndakafodwa naStombolosi ndikudze imwe ndaya musingazive Sisimeli saka naStombolosi mama Love vari kukutsvaga vada kutaura newe ndikamuti enda unovaudza kuti hanzi ndini you can fuck off handitengeswe naLoveless ini handachikuita naye wada kutengesewa ikakusei kuri anzi wangoita sei anditi hai ndikwanise kuvaedha Queen of Peace hanzi najoita hai akuedhe pakole ari kosi kuFacebook nekunedza kuedha iko hanzi tai hai padikiri ikazvingarwa kwaoma kwanzi kushogwa namama ndakafonera makuseni naStombolosi zvikanzi muri kudiwa namama ndikati mama havani ngaende kumufakose uko anoitogadzisa unhu hwake anoda kuti baba vari muna musoro achichema achiburisa masiriri
You understand? WhatsApp na Joy. WhatsApp kwake. Kuna even Miss Blue ndite hai pa WhatsApp pa WhatsApp Joy mite hai aku ede pa call yari ku WhatsApp. Mite hai kufuku WhatsApp. Ndite hai ndiku ede. Oza adistroy abantu vakawanda ari kuseri. Izvo zvida kuti muone kuti nezviropa life package pakakwira vanhu vangani vanga vasingataure naketi because of loveness. Ini ndakamboita kutengesa unoza zvinoitika sometimes unenge uchitoenda for the sake of peace pamwe chanisha peace vanhu vorega kuramba vachitukana anmona so ipapo ndokunenge uchitoendera for peace but now unozoona kuti no hakuna peace inobuda because nhasi munoti maita peace kusana mangwana unotomuka kuchinzi waitsigwa post kana kuti uri kuchaudzwa usina kukanganisirana naye unoona saka unozopesana kuti uyu haasi munhu wepeace anotoda munhu wehondo anoti munhu akaita peace nemunhu handiti akaona tiketi yaita peace nemunhu anobva aenda ubva anoposta kuti keti abhadharwa just like that day akanonyora kuti keti ndamubhadhara ndinosana ndichibhadhara kutukwa zvandakatukwa ndakafa ndechibhadhara chicha chandobhadhara chichinoshandisira pakunyeya chichinoshandisira pakutukana nechii handiti but iye airamba achiwedzera moto just like zvaanokuda kuti muone malive ese handiti ka handi joyotori nenoizi asi ndinayo noizi handitomborambini handiti malive ese anoita basa rekukwira keta achitukana nemunhu anenge ari pachituka ari kusaida achiverenga mari we don't care about that packet money that's yours ukona wakusava chitotenderera nayo mari yacho achidzava zvisezve kuti zviri kutorema because vana charaibure palive ipapaya and why do you think kuti vanhu vasanoda mari zvakafanana ndikuda kushango kuenderai vanhu apa miraito nevanhu ndione kuti ndananopita asi Joy is that you ai ndija ndagara ndachimbotaura nemukadzi wayo yambati zvaakandita aindiposa anotizira kutoda wedu Joy kutoda mwana kutoda mazuvano Joy uri kutoda mazuvano sisimeli mwangu achindotaurisa ini kana nhuba anozviziva kuti ini ndotopopota but you know what ndofunga vachina namba dzako Facebook iringoti editing iri kuita kuvakwidza ona chimene nditrai kumutsvaga nhubu taura kana uda kutaura sida kutaura kuti kutaura chokwadika uyu mukadzi uyu wekuamerica uyu ngaamiswe vanhu zvavane vachida kunyepera kuzingairo vamwe vaiva vana vachinyeperawo kuti vavanewo kucheriti saidi kwake kuyakuya but dhipi ndevanhu mukadzi iyoyo avasikana uifulness wake hauna kutanga ndikuti vaedhe kuti kufacebook kuwhatsapp kufone munhu asingadi kurifoma mukadzi uyu akangosvika pano pasocial media neutsinye vanhu vese vakatendeuka including ini takatendeuka indiri pana panhasi guys makambomutoona pandakaita live ndakamboita live ndichituka sisimeli but vakandiregerera nhasi takutofamba tese tichitodyidzana tinotowirirana tototaura kuseri noti kuti taura zvevanhu but taura zveupenyu ndichibvunzawo zvekuoneswa zveupenyu saka uyu mukadzi uyu chandinoona ndechekuti agara atori necompetition nemunhu unoti kuna sisimeli chete but kuna sisimeli anoda kuita sekuti anoda kuvajairira nekuvadherera of which tikamisa sisimeli apa vanhu ndisarudza vanhu vese vanokuenda kuna Mother Diaries because Mother Diaries hunhu hwavo pano painternet vanovaka vanoita zvinhu zvakawanda zvitori opposite newe saka instead of taking my notes and copying you are bishing on Mother D of which hausitombouri kana klasi yavo tikutaura padignity hatisi tombotaura zvishandwa zvaunoda kushamisira nazvo izvi because material things zvepano panyika tinofa tichizisiya plus anenge achishaira niko wanoshanyira wanoziva life yake anoziva kuti anone dzimba dzakamira sei anoziva kuti anone dzimba ngani maproperty kuti ambotiudza sisimeli kuti wai achingoti pazvinhu zvake zvese meli this meli that achida kuhotspota vanhu irwa hondo yako yauri kurwa nayo nezuro akazama chaizvo kuda kupinza vanhu muchigrupu chake chekuhotspota ichi kuti vamire naye vatange kukutukai ende mukaona pana vision yainayo arikuto in future kutoona sekuti vachadzokerana vagototanga kutotuka vagopusha zvekutuka. Who does that in this era? At this juncture, we are tired of your nonsense and stupidity. Honestly speaking, akazama kushamisa mari munhu even kwatiri akatomboti pledgera kumari achida kuti atiitise titambe chibhasikoro chake tijoine zvigure tikaramba isusu vamwe hatinyanyona mata mari zvekutodaro but ndechida kuti dignity yangu irambe iripo. Mukona saka mara kutaura chokwadi zvavo vapetwa even though
kuzungaira vachizvicontradicta even kalive pavo nezuro vaiti hanzi uda kuisa pa3 way coach chino zukuzuku handina kutuka zukuzuku akadii kuya kuseri iwo akadii kuenda kuseri wagara utori nekabullying element kari mauri uda kutonga vanhu vese pasocial media waifungidzira kuti ucharira ugopisa stereki even kana tikatarisa kumasuro nyaya wangomakira lulu anzani Louis inyaya yekuti Louis achita ma2 point something achita akavhura maili namba yafunga ikana minayo kuti chinoona izvinezvi kana vana queen of peace vari kutoti kutonozwa kwatachauruka kana uri munhu zvibvunze feedback kana numbers amaimwana 99% of macomments kana kwachikokena even elsewhere against you vanhu vari kutisikatiwa saka gara pasi shamwari unhuwe hapa dzako mukadzi uyu takatombotanga tichimusapota vasikana but takazoona kuti zvaanorepresenta ka it doesn't align with us ndosekera takakusvipa unoona pane zvimwe zvinhu zvakakosha mari haina kutombokosha ndikudze but munhu wangu and how I carry myself and how I treat others zvakakosha saka miswa hako mukadzi iwewe miswa ndautombonyebere mumakonere kuti anoti munhu anenge achirira handiti anenge achirira panguva idzodzo anoenda ikoko kwachinoita kunge ari kuda kusapota achita sese so that anoraida own family yemunhu iyeye handiti ndo unhu hwake chaizvo ndo kwaanotambira chaiko chaiko izvezvi kana pasocial media pasina drama ndinongokudza chimwe chinhu wani mukuparadzana kwakaita maititi naketi she played a very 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 big role handiti keti if you remember tese pane nguva dzaitomboti inini hanguda kufunga kuti ndise aitoramba achisasouti achinofonana natinashenana chiya chiti anoziyana nawo if you remember akatanga kuenda dzamaititi America achiona dzokuro kufacebook kuti ndakasangana naye akandifonera asina kana sende sei achifunga vanhu vese pavari mufonera vanenge vasina mari pane munhu anganobuda kuAmerica asina mari ndakamutindika mataure naye hanzi akasaina petition yake ndopakandipedza ndopandakaperegwa ipapo ndopandakaperegwa unosana petition pakazara vanhu kunhamo kuuk akataura pakazara vanhu vakaumburuka pane akabvunza kuti since uyu America auya kuEngland uko uyu Finland ari kuuya here zvikanzi achiuya kupi ndidhakabhoi wedu yataingoshandisa asi tombori kana klasi yedu anoita zvekutuka chichiti kutobuda mari mbijana takatobva kwaari kujara vakagara pamusana mugadheni ukokoko kuchandoko kunamo petition akasaina wani tichizviitira petition yedu wagara isusu titori nani tinyasoradza kuti kana munhu usingamufariri tisingavhaibhi ndinobuda pachena iwe unonyepera kusimaira uchisekera uchita vanhu zino irema ari dangerous kazu zvakanakira kuti people are now seeing you for who you are chero kada kunyepedzera kudhakwa uchida kuuno tese doro takamborimwa you see wakuda kunyepedzera accountability chaiyo yakatori mwana wewe sikata apa uri kutya wakazonyorere izi paragraph kana wanga usingatyi kuningikira kusikataraizwa hanzi life understand zvawakuitwawo saka wakazorwa cobra shaina muri kuziva here kuti muri kutsvaka madhairis muri kuziva here patakatengera vana vaya bhero kuti bhero iroro akanga achituka bhero iroro akapesera kuvatuka vana vaya muri kuzviziva bhero risinei naye akanga akutuka vana vaya because vapiwa bhero pano naimi guys kana ndimiwo vanotobadhairisi zvagara tinotozviya kuti vanhu vanobatsirwa zvekuda kuda kuti ndofunga ndiyo namba yandakupa pascreenshot yandakupa pamusoro pane nhamba iri kufana direct ndofunga ndeyake mira yakufonere queen of peace kana muri kufana direct number mira yakufonere kwete zvako izvi zvechitonono zvekushaya izvi zvekumasiweki zvako zvekuda kutanga kupa because akaona madhairis achidetsera izvi zvekupa zvacho haana kuzvikopera here zvaanotanzi content ichaka content yacho tione kuti unopuna manumbers ipi yainayo kuda kuti zvikuruta kuzvititi joine zvikuru hatidi
maingana ndisitombondi kana kulive kwake andidzi ndakufonerwa nevanhu ndikunzi akundisamona kundisamona aine ka$100 pasaiti kekuda kuti joinisa zvigure isu toda kubatsirwa nevanhu vari genuine vanhu vasingatiitisi vanhu vasingazodi kuti joinisa muzvinhu zvisingaiti zvinhu zvisina mablessings nobari kutoda hatidi aiwa makamboona here vanhu guys kuti kubatsira kwake todamboti timbonyatsotaura kubatsira kwake kuri genuine here aiwa kuri genuine ka bona mai vako achitambura ndaiona ndamuedha queen of peace vapinda ndamuedha aiwawo hai saidevyako ndiripo ndasara ne10 minutes dzekupinda muchechi rega ndingoti turu unoziva sesinandika you know what ndandicherera bullet ndateerera kutanga bullet achitanga kutaura bullet ataura zvese atongosummariza but inini ndakazvimirira safungai handitika musikana uyu kana mukadzi uyu ndaimurespekta kuti anosapota zvinhu zvinoitwawo nemunin'ina wangu ndichiona achimiramira but ndakazotora time ndikaona kuti no kusapota kwaanoita it's not so much of love but anoda kuride on the support recognition yachitsvaga he wants to ride on that so inini akabatsira akaita sei like zvinezvi ndongomutarisa bhosi munhu ari kuda kutsvaga kubhadhara kwake kubatsira kwake ari kuzvimaketa saka ngaapinze mari mukampani antika but ndida kurimindai one day musikana anonzi Linjoy musikana uyu ndinofarira kuita kwanita zvaanenge achitedzera ndinotongomufarira naturally handiti ini ndosangana nevanhu pafacebook vanhu ndiri palunch kubasa vanhu ndirichi ndongova ndotofarira chinhu chisiya ndotonakidzwa so musikana anondinakidza the way anoita zvinhu irregardless kuti atuka taira atuka inina ndinongonakidzwa nezvaanoita so one day I was driving and ndobva ndatopaka but ndichipinda pazoom meeting ndobva ndaona musikana ari palive ndakatanga kumupa malhearts musikana kungomuratidza kuti I love you chete zvisina kuti but phone yangu ini yange ndandisingatombonzwa kuti musikana yari kuti chii zvokuti even nyangwe chaindituka musikana uyu ndaitongomisira malove ekuti I love you do you know kuti musikana she came for me zvokuti ndakashamisika kuti why is she reacting like this ko ndaita sei ende akaenda live ndakarara then stokonozibamuka makutense zvikanzi ko maita sei nhai madza ndikati koita maita sei naruo ndikati anoruo ndakapedza kutaura naye kudhara ndotoshamisika ndobva anti ko hanzi mamuchienda muchibatsira Linjoy ndikati I don't even know nyaya dzavo dzavari kutaura and ndandisingatombonzwa ndobva ndaenda kuinbox kwake Loveness ndakati Loveness what's wrong what's going on why didn't you come to me and we talk akabva anyarara haana kana kudaira saka ini ndakamupa 2 days dzekuti okay maybe she's busy she's occupied because on the day that I texted her she was on holiday and I said to myself okay let me just give her some time so that she might come back to me 2 days 3 days reach 4 then I blocked her instantly ndikati musikana uyu any confusion like Kate what says kuti haakwanise kudemarcata do you know what Loveness connected me with this Sisi Wills wekuno kuScotland ndikaenda kumba we met Sisi Jane iye Loveness kumba kwayo because I was lecturing kuStirling University those days and saka kudhuze nekunogara Sisi Wills it's about an hour's drive but I waited and they waited for me muStirling and we had lunch together so Sisi nane munhu ari right zvekuti but sometimes ndinoshira ndichidzoka mashure boss andidi kuvabvuta boss ndakavaziva through Loveness and most of the times ndaimurespecta Loveness based on that connection yakaita because Sisi Wills vava nerudo pakafa sekurugodo she came she looked for me she's a good woman pakafirwa mwana wamai karadza ngari akafa vakauya nditori kubasa vakatosvika pabasa pangu vakapaka ndikati no ndikuya mukwanisa kupinda mukati ndikadzika pasi ndikanovaona vakandipa mari yechema so she is a nice person but she connected me Loveness nemukadzi uyu so you find kuti munhu uyoyo kuti ndakatoona kuti ane problem anopinda palive madays Kate paitokataira paineni and Kate anenge achibvarura nditika ona Loveness oto achitoseka chofara I'm trying to edge up a call, Kate. I'm trying to edge you to call.
You know what? Sincerely, you know what? Ini ndikunaenda kuchikoro. Unoziva, but ndinotira kudzidzikisira chimwe. But ndinotira mukadzi uyo aka. She thinks kuti takanyara tizive. Mari chaiyo haana. Kana Oyo. munhu anodanana naye tikamuendera tikamuudza kuti mari iri kupedzwa nauyu zvinonetsa. Tinenge takanyarara tichikurespecta. Queen of Beats ndingopindira mbijana 1 second. Hanzi ari kutoendeswa akasuwiwa nemuridzi wemurume. Nyaya yacho itori kumakoti ndiri kutofambirwa nyaya idzodzo. But takanyarara zvedu inyaya yakasonzwa last year. Nyaya iyoyo irimo ndakaipiwa kudhara itorimo kuWhatsApp kwangu nyaya yese itorimo kuWhatsApp kwangu. 2 minutes guys, no sorry 2 minutes. Wataura nsaka. Imba inoswera yatorwa. Unodena zvinhu so makambona kuti munhu anogara kuAmerica anogeza dhodhi remombe. Makambomona kuti what's that? Shotire ipapo. I can leave. I don't need notice yekuti ndimbounganidza mari ndidzokere kuZimbabwe. But ndaimurespecta semunhu akandiconnecta semunhu anosapota mwana wamai vangu achingosa but support yake haisi genuine support yekuda kuwana alignment. She wants affiliation saka badhara for zvinhu zvauda kuti zviitike. It's okay badhara. Matiketi anu ndakatenga matiketi recently. Tenga ndinoda recognition. Iwe. Do you still guys listen? Do you still remember the other day? Katie was barularing curtain. You don't say that to the person. One incident early days when Tyra was going to the States, and Tyra visited it and say, then you were provisionally put on place. Okay, Tyra, but when Tyra stepped in, he woke up for Surudwa. I think that was Tyra's first visit in the USA. So, my tickets, Tanga. Management, yes, family, anyway. Musaende pamusingadiwi warambwa nemanagement yeSnake family nemandiriwe stay clearance masiri stay clearance kumadhabhosiko stay clearance. 1 minute ndakuda kupinda mucheche. Let me conclude by saying, you know what, inini hambonenzwa ndichirwa nemunhu mukandona ndichirwa nemunhu pa Facebook munhu yanenge aenderera kurwisa Tyra nepamba ndonoti aiwaka kunyarara kuona tikanyarara zviro kuti hatigoni kurwa. I don't fight with people. Munhu anyora ti she's toxic. I'm not toxic. Inini ukazondona ndatobuda pachina like this ukazondona ndatobuda ka zvakaoma. She said that group was a cult. What cult? Well, what kind of a cult are you? Are you a little cult? What cult? You are the grandfather of the cults. And it is loveness one no respect, and I respected you. Actually I had lectures in the afternoon. They got to know, let me set aside time for this lady. And you know, I thought in but but I was studying you know, like as women in like in the age yangu moment kutaura zvinhu zveupenyu zvinovaka zvekuti you know what unotoita pachecklist kuti hey guys uyu akamesina chakati how am I going to follow up on this kana kuti unotobva necontact uchibata munhu uyu udai inini appreciate sisi wills but sometimes ndototadza kutaura nawo ndiri free because ndonoti vanomufarira vane bhodhi yavo yavanokura ende ino sisi wizvatira havatorina drama ende kana ita drama dzakadai unotoona kuti vakutoshiringa vakutadza kuzoti how do I navigate around. Saka Loveness, you are not Tyra's manager. Don't lie. We don't know you. We've never worked with you. Unonyapera vanhu kuti wane following. Chiwana following yachona. Thanks, bye. So ndimono train mwana mwari. Bye. Commercial break. Munozati funga
paichora nyaya yaSisi Swini ndabva ndagaya. Munoziva kuti Sisi Swini ndaiwirana navo mama vaSisi vaitawirana munhu bose kuti she's a very good person. And then ndichiri kuSA makore ndofunga 4-5 years ago Loveless inakatangira kure akatangira kure munhu yauya akatangira kure ndobva paita dambudziko futi kuti angaita izvozvi. You know what I did semunhu mukuru ndakaricha outpost ndaona Sisi Swini vanomufarira vanomuda ndakaricha kuna Sisi Swini sezvinoita munhukadzi vakadzi kana muchiziva kuti paita dambudziko ani munoenda kune one common person. Sisi Swini uyu munhu ari kuita malive achindituka every day andimaona handizivi ndokumbura kuti mimi muri pakati pedu you are the common person pakati pedu handi igwenda munonzwa kuti problem iri chii vakadzoka vakabata musoro vakati ini ndazvitadza haninoona saka munhu werudzi yakadaro mai Sisi Swini ane mwoyo wakanaka she's a good woman. Inini pandakatozmunhu anozorega ngutaura navo ndatoona kuti no man kuvaisa panguva yakaoma because vanoda mukadzi uyu zvokuti havaoni zvaari. Isusu inini hangu let me just remove myself ndikazviremove. Nyaya ingoripo ndeyekuti mukadzi uyu tongozvinzwa tese kuti anomanikidzira rudo uchishandisa mari yako ende hapana kana anokuda kazi watone madhekedzi iwe uri munhu shuwa ndiani angada kujairana nekutamba nemunhu ane madhekedzi ebitterness yako haina kutanga nhasi yakatanga kudhara. I think ibitter by birth chaiye kuzvarwa nayo. Saka imagine kuti kana zvaakaita pana MB yawo kuti wotorongera munhu kuseri wobva wouya uchinyepedzera kusamisika pamberi pevanhu uchiti hanzi what imarangana kuseri kuti hande tinofumura munhu kuFacebook uku pedzezvo wotoita mari uchiposta munhu dai vakakukwakwaidza timu inonzi Madam Boss kureidza on cloud yataura kuda kureidza zita rake kanekiri nekutenga matiketi manjele management yazviramba haudiwi ikoko iwe haudiwi warambwa akati atipano management yatibva atikuzivi kana kutenga matiketi tenga but we don't know you and you have never been part of us and we don't like you. Management yadaro saka Snake family mazviwira Snake family Loveness is not wanted there. Commercial break sisimeli timboita commercial break. All right. Tiri kufara baba mufaro wacho baba tiri kufara baba zimbuya repakona zimuroi nazirafumurwa zimuroi baba isi simeli ndokudai zvisingaite panoshayira anotungidza mapuranga aya panoshaya anotungidza mapuranga taneta sisimeli taneta munhu ari tokusiku uya waiona kuti Keti nyangwe hake achimbopengereka but pane influence iri kubva kumasure. Keti akangoda kuita peace nemunhu akuinfluenswa futi kuti aiwa munhu yaakaoma uroyi hwacho hwakaoma asi Keti akambomutuka before akamuti iwe unenge unoroya iwe sambuya yako akafa zvaitaura pakafa mbuya yake panorwadziwa ndikati ari kutuka munhu kudarusiwa asi akanga azviona sisimeli bitterness imwe icho inozonyanya kuti ndakafona paketi zvakamuru ende zvakamubaya pabodzi kwai akuda ndikombitisa naye kwaifona kuno call me ini ndimufonere bhozi uri kudzo ndakafona kwaketi wakundisamona kwai call me Meli call here. Who are you? Me calling you kuti wadiwa koroba dem. Tenga 32 tickets apa kutoziva kuti kuda kuti anzi anjani amaya muchivafumura muchida kuvafumura uri behind everything zvaida kutoitika zvacho. Handi munoona kuti dangerous kelemu vasikana mukaona tiza ino upenyu hwako even mafriends akasabudikira pano pasocial media but vaakutokuziva kutoti waifamba uchivasikataraisa mumanhu une zvinhu zvaunowataura gono unokombita nemafriends ako wokombita nemasocialite mabloggers wokombita nemacelebrity uda munhu wese iyo live yacho yangaitiswa ukanza kuiteerera kuita kunge ari kukanda Keti wacho pasi pebhasi kunge kuti ari kudii atokanda aitishaya kuti live iya yanga ichitofamba sei handizvonanzi ana chainacho changu ngasanyine pane zvinhu zvainazvo zvangwa zvakana nebasa rese hanzi vanoburisa handizvonanzi it's not like ndicharara pasi because makatombobudisirwa nyaya ndiana akafa and zvine basa rese
hapasisina zvekuita kuri kuti keta asina content saka iye ndiye inombona panzwa ndifanira saka content inenge pane pasina content ndikataka anogona kuita content yakawanda keti kusada cheti macontent akawandisa akabuilda viewership kudhara akabuilda viewership yake kudhara. If she wants to change her content today atovenawo mafollowers kudhara anongoita imwe content simple. Besides kuruka mawigi tese takapinda pasocial media takati tongoriwo vanhu vakangoda tiri marubvurubvu tipinda pacomment section zvekwamwari chaiko but along the way takangozochinja content ndokuona kuti you know what, I don't want to keep on creating enemies. Let me just clean my image and start afresh. This is not me. We did that chikangobuda one Pandinobatikana namai ava ndepapi. Mai ava vakandivanganisa nevanhu nesocial media vachindinyepera vakati ndakatuka mwana wavo. Ini makambondiona ndichituka vana here. Chero neni ndakanzarwo ndakati ndakati mwana wavo iescort ini anambobvira ndataura nezvemwana wake dai mwana. Kana nyangwe neni ndakanzarwo kuti ndakati mwana wake iescort. Anogadzira nyaya pane mumwe apinda futi ndi queen of peace. Ndimudhidhi akachifona ndinchingoti pakufona 11 ndongoisa pa 14. Ndodangoti kuna Loveness uritozvi in Gogo Saladis voice. Bye. Alright, bye Kola. Zvakaoma. Muziri kuziva here live yakamboitwa naKate, so achiti ndiona ndituma unondibata kuti nditukane nevanhu kudhara, not now. Ko zvaakazi akaita rimwe gore robva anowira kule kwachidhamudhamu kango chidhamudhamu iye akatukwa memwana svika abvura abhuroka chidhamudhamu. Vanhu ndopavakatotanga kunyatsoona kuti munhu umero aenda achida kunokontrola nekunotonga vanhu kuvanhu vakamujamukira zvisingaiti. And hauna kana support. Hakuna munhu asiri kutuka. Tikada kuverenga listi apa nyaya dzachisi dzake iye hagoni kuita content yake anotakira nyaya dzachikokerana nyaya dzinengochikokerana anotsvaga zvinhu zvake uku handika zvaanenge awana otanga kuti ndine nyaya dzangu pano iye obva ahakira panyaya ina ngaita anotsvaga zvake ngatsvage nyaya dzakanakana naye. Aida chikokiyana nayo nezuro wachoka achiti hanzi come to Mama Colorful if you need support akuda kushandisa mari makaenda kumadhambiwa plus haana bhegi ndine bhegi akazvitaura palife pake zviyanzi kwamiri chichima madhambiwa pane timu yaakashandisa ndaikanga zvangu but she said so uchida kushandisa mari yako pakunhingikira uchida kuovharaidha chikokiyana yakambotangira achida kuovharaidha chikokiyana izvo gono nejealous Pane parida kuti kudzokere maprona here zvaakaita nezuro palive akakuti hanzi tataura anenge akanzoketa achiti maini mudogona kuwaridza paplatform akataura shit handiti iye makanzwa palive akuti hanzi andinaivatamiona ndakozoona chakazvekudwa zuro naboona akatoka kuti hanzi maini ndataura navo ndataura nepisi nemunhu wangu nokuti keta atserekera kuena mainini weyo mainini kana titakirewo mainini uye navo palive please. Andikati zvoni hanzi zvoni handitaka zvoni ane rimwe miraitozirai ane rimwe zita rakushandisa achazivirwa kudi but miraindakaenda neekoloji mainzwa here kuti anzi ndosaka zina kupinza mama ndakaenda neekoloji kaasaka ararafutsa kwakutawani akaramba kwangu akudzoka azvitaura maona mazungairo angachita palive achikuridza madziva achikweva maruti aiwa anemwana kuramba kuti vanhu vataachita nezvari kuitwawo ndizvozvo hanzi ndamboti leo tukaiti ndamboti keta leo tukaiti achinyepera nozati kudhakahanzi ndakati fake everyone iwe anodhakwa achibaya live manzwa isu tikambodhakwawo hakuna munhu anodhakwa achibaya live makambotira palive takandaachaizwawo nepazini iyo akanga kuzonyeka kuti hanzi handina kuzviona pachirileta zvese zviri kuti zvakataurwa
Another panzi namahla asi iwe uri kufungira kuti uri correct zvadzine ndikuti andakabva takatadzira because sei asina kundifonera chachifunga kuti anofana kusituma pasocial media why asina kufonera koiye akadi kufonera Keti asati aita like handizvoti tanga taronga kuseri kuti timusikate iye handi kuti vanhu vaite peace bashai pane nhamba vasikana haasi kuda kuti vanhu vaite peace anoda kuti Keti anapaitukana nevanhu kuti araidi makamboona zvakafanana nepatotukana naKeti inini Loveness vasikana asandambosangana naye handobva ndambotatirana naye kana kuti ndifunga kuti akapinda nekopi panyaya dzangu ndosaya sisimeli mbozvibvunza Loveness akapinda sei panyaya dzenyu hapana nuba akapinda sei hapana mama anapinda dzese ende mataura chokwadi sisi Joy maona tanza maona kana maona kutera patu pasimila hanzi zvoni inini naKeti nati yakutuka meli kana wakambotuka anotoita Ketina munhari iye ndanoita Ketina shamwari kandoita munhari ivhu munakaipa kuti andichaona achakutuka kana akambokutuka kuti chibereko chakaora achadzokorodza ngokutuka futi tikachicha kanofunga kuti ndofana kutukwa ini paakandituka pachinhu ndakafai sei ari kufunga kuti Keti ada kukutuka ida ichichimeli kwanzi kana ndadzokera chinondinakidza sisime ndechekuti Keti andozoti mune mwana but ari kutuka nditi iye andozviziva but iye anozviziva hake iye anenge achida achikufadza hake zvaanenge achida kufadza Keti anenge vasikana vanhu vese vanotukana vasikana mulaifi yangu yemumbasa imo tinotukana tinyangwe nevana vachakaberekwa navo but pane musi watinoita peace vasikana tinorambe takatsama zveupenyu hwese ndino kuti pandakaita maititi takaita kuti pazobuda nyaya dziri pepe is because ndakati kuna maititi congratulations Loveness hari munhu anowina asiri iyi mukuzivisa akarwadza kuti kuna maititi congratulations nyaya dza2024 pataitukana namaititi eta inyaya panguva yachona iyoyo zvakamurwadza haadi munhu anowina asiri yes they must forgive each other isati nenazo tabotosaregererana here Joina sisi Keti maona ende chimwe chinhu kudzokerera kuna Keti ndechekuti iye antoziva kuti ega ka one man one condom haatomboriwini panapa haatotora kana influence saka content yake inotoda ina Keti mukati achimushandisa ega akazvimiririra haatogoni of which Keti anotokwanisa kutozvipula manhamba achitongoita zvaangatoita ari ega because she doesn't vane 10,000 views kane 10,000 dzakarwadza dzakabata dzakarwadza achifunga kuti acharira makazviona akafunga kuti acharira akati since paine nyaya iri hoti ane makwiki naKeti akabaya live achinga kuti acharira achiita 10,000 because aifunga kuti vanhu vachizokerera nyaya but akati I'm not going to baya live akazobaya live sei after Keti aizoti vanhu vachida kuuya kuzoungana kwaari ende vakataura akabaya live even paakazotanga kutaura kuti hanzi uyu haana mari uyo isusu tine bhegi chichi ungada handiti kutodzikisira shamwari yako palife handiti kutobatsira handikutokushandisa mari yako Keti akaona life yayo I think yakaita ari mumota vaiona achiti ava ndo vanhu vari kuchaivo ava kwete vamwe andangozvikwanisa muri kuiziva here life yayo akapfeka chiwigi chinenge chebrown so life yayo hamusikuziva iri kupisa ndachiona chikilipi ichocho kumastreet katorwa ende vanhu vanokurangaridza shemu achiti ari zvenanzi idzi ndo hama dzangu idzi kwete vamwe vanhu vanoita vasiri kuzvikwanisa inini I'm only loyal to my daughter hameno munhu waitaura neava vanhu vari muno vanhu vane mari vakavhaire nemota naisineli gore rino kuvhaira nemota munhu afana kuvhaira nemota munhu ari kuzimbabwe dzinotengwa keshi kwete kana kuzimbabwe mazariro adzaita mota dzacho sha mazariro adzaita shamwari vafana vedu vari kumhanya vari kupfeka vari kumhanya nezvimota kumba ukwasikana iripiko tipei audio here cheivhidhiyo chagai iri kuitwa live nevanhu so akapfeka chinhu chiheti chebrown like hanzi meri zuva rako rokutuka richasvika ripi zuva rakasvika adaro naye hanzi zuva rako richasvika ndenge ndakarimira inini ripi richasvika ini ndakatosvika hobho mazuva takatukwa zvese pane chakasara takatukirwa kudhara saka titori right iye Loveness ndeyakatitukisa saka tikufamba naye ini Loveness akandiposta kupeji kwake mufunge Loveness handisandambosangana naye kana one day vasikana but achigara mumba munenge mumuseum mupariamendi yakudhara ya1960 pakandipedza kuti anzataura nemunin'ina wangu ndo pakandipedza kuti mukadzi
Ndakwira kuti nditi do you want coffee or tea? Coffee. Masiriri pamaloti pake every day at 6 o'clock. Ini ndambotaka ndakanaka ndikati no sesimeli vari kuita kuti takazodza kuti tukasimeli ndikataiwa rega ndibodzoka futi. Ngofatira kurara kasarara kuTikTok dasi sesimeli mukuziya here tarara kuTikTok. Andandidza zvokusiyai ndikarara. Ndakusiyai ndikarara ndikati zvigone izvozvo. Muna urara zveshuwa. Ndaenda ndiri nomukadzi wayo ndaingonyarara kusvika mhepo dzataramuka. Manje apa kandiziva kuti chikoka ari kutomwa. Manje seinobayiwa akamira una jeni mbere chikoki jeni mbiri tiere. Pane munhu aiti ndoda kutenga jeni anyatsodhakwa. Una jeni mbere nhasi unyatsodhakwa. Pane munhu adatenga jeni mbi apa. Saka ataura kadzita. Hanzi Ndodo akutuka Joyi Sisimeli akakubetreya Nhubu. Hanzi message iri kuuya kuwhatsapp ndodo ndokuadresere Nhubu wamwana wakandosiyana naye ana basa usatombomuadrese zvako usatombomuadrese zvako aiwa hanzi kuzake ndikutotaya kumuadbloka mirai saka ine Facebook zvayakuitaka kauchida kubloka kuadbloka zvakaoma unotoscrolla uchiti 1 uchidzokera kuzasi ukasa kwanzi kuzvaiketi mirai ndimbotanga naye asada ndimuunbloke first saka ndiri kutomutsvaga as it is right now mirai kwanisi kuya ngoma yati ndakamubloka ka saka mukomesi achakwanisa kupinda arimo neimwe akaunti handina kuona aita ndikikiri aita ed handisanda kuona aita ed saka ndichitoita kutsvaga yake iyoyo ndoyandoda kutsvaga iyoyo ndikuti ini ndichitaura dai ndikutotsvaga ipapa ndodo ndanga chitukira chiti ndikusiya chete dzatinosoga nasingati panamwewa chete angachitosaidza memwana iko kuzoda kupinza zita rangu mukati iweyo ndodotii chakadaro ndozvinokupa futi kuitisa vanhu congratulations uchinyepa para mafake life zati ketu yada yakaita peace nevanhu vakawanda but maseries ndianga ari masaita akaunti yake yamatirwa naLuiza yakanzi chimira ndiyo here mira ndingoitarisa manje Luiza wakundidzandatove kumberi kwana kwawakundidzosera mira ndidzokere kutsvaga tonleweit miraitone paluisa pacho orit ndaiona right iri kupi isa request yaakaunti ndaiona evangelista isa request evangelica isa request isa request evangelica but manje Mandla aitotira kuti avunzwa naMandla kusaka uri wrong here saka ndisi wrong because ndakafona akandifonera and both akapaleza akamutsura akatomuti keti hatimuhli hakuna anombomuti aketa nakura paleza akatotuka Manja because Manja anga asiri kusaidi kwake akanyatsoandaiona girlfriend yesi madhumbe jegera akachimutsigira kanonyengererawo mari kamwe isiriyo yandapiwa isiriyo check WhatsApp ndaiona but zita racho sandariona mucomment section Luiza ndaiona Evangelica but zita racho sandariona ndakamirira zita aitaipiki guys aina yakabvisa maoptions ekutaipa hanzi invite pafacebook how do I invite ndinotira kutotsvaga akaunti yaka paipa hanzi paipa mwana ukamuseronyengerera umwe mukadzi kunyengerera kuda kuchengetwa amanje incubeta gora nomazaya anoora nestress amaya nestress amazaya anoita roteni chaya incubeta amamwe mukomana uyo anozvarama anodzima malaiti vamwe kuti yerake ribaki asi vanhu akuzviona but how pafacebook ndoibvata sai mina ndikuta ndingobvira akaunti yandoziva ndimudete papa ndiani wamuedha good allright bo
ndandiri kutsvagara neakaunti yake iyoyo kuno. Sanditaurako asina sanditowiririra ndofowadha namba nyowani dzake dzaakushandisa here dziya dzataifona dzimwe dzapinda kudhara aripo apinda pakoli papa ipo ndakatorasika zvako muri sirisisimeri aiwa asiri sandiye mani sandi nhepi yako asi sandiye guys muri kuita mistake asiri yesandi Keti aisa akaunti inonzi sandi ndoye ari kuti ndi-ed ndoye andiri kutsvaga sandi evangelika sandi wapinda aiwa sandi aimbopenga aimbomutuka futi musi unoyu iye Roughness iyeyo ndiri kutotsvaga akaunti yake ndova kundidhisteba manje ende ukadzokera kumasure ka unotanga kuti 1 ndozvandiri ndakutoita panapa ari kuda kukwira saka ndiri kuita zvoku ari kutitira mashura uyu Roughness ufunge ndira ari kumhanya naro wodiwa Roughness yes baby how are you waodererwa zvake tate zvapachingoda sori paya amboita live TikTok ndandakada kuti ndokudoka ndaiona bata chaiona TikTok asi inenge ngari kusocial inenge ngari kuFacebook tazongeiona kuTikTok Facebook ndaiona kuTikTok ati asita sori we ati akana basa ati anza asita sori anzona ndachandiri kushambosa ndachandakataura kuTikTok kwanzi Keti is in my DM right now trying to send messages mamudzwa apa Ketanga akarara ina angu pazvinhu zvose chimwe chakandinakidza makamudzwa here mazepe akapinda nadhawa asi mazepe komedheni chaiyo wawisori ndiri kuchechi maita henyu tatokuda kuchaaapodza namatirwa mwana wamaikani unodiwa zvekuti thank you so much Sisi Mary anokola isi zvedu tinongoti Roughness aripo paFacebook but anoti dzikisira kuti especially isusu vamwe tinenge tichishaya nyaya yake yekungoti anongoya necontent yake kutaridza zvinhu zvake zvinodhura zvimari zviizvizvi tinofila kunge ari kutotidzikisira so dai anga ari mwachinja zvake content yake mamo hold on caller mamo mamo ingojoina yani mamuri pako just rejoin the call mamo ndiri kutsaya kutsvagana naKeti wacho panapa saka ibasa ndikatobva panapa ndototanga kuti 1 agonere kujoina neaccount yemusikana wake wewe handisi kuiona mbomira ndida ndiri kutosvika apa papo manje mukafona manje ndakutodisturba ndakudzokera back kunotanga kuti 1 Facebook yakachinja zvinhu Facebook yakachinja masettings enge zvakutobohwa mari anehodha paamazon commercial break ka ndokumbira kumbotora pacommercial break mama sisiketi makachalenjiwa mama sisiketi hamuna chanacho mama sisiketi angafa auyo iye ari kutozviziva ke kuti ana chakwadika America iri kutozviziva kuti chero ikaita pa3 koka chero ukaita zvekudii ana Finland anotopetewa zvekwanaipetai iye anotozviziva zvesekera ita 3 koki anotozviziva kuti kuenda kunohumiliatiwa ku3 ko zvikozoplayiwa futi yes yangu ikaita 3 yangu ikaita 7 asi akasaizwa chete yangu ikaita 30 weiko asanganyashiti munhu weprozoti pamwe pacho roguma kuzwa zoti munin'ina wake ndakamuzira tsipi mama wameya kurozonekesa wati urombo hwakaoma saka dai nyaya yekuinzwa kuwakudze kuchando iyi kuti kwangamenzi kuti ano
kuzvinoita zvinhu aisiya akanyora vasikana munoziva kuti Imagine. gainge tinozozvizwa palive azi tineti ndedu tichainzwa 3-way call iyo as long as ichiincluda maona zvapostwa naketeri Hanzi. hanzi vari kuenda kuzotaurana zvekuti hanzi kutaurana kuseri mutehwondo nagara zvekutaurana zvakati kufarana zvikanzi bring it on push then world will start. Adaire mani, hasi kutombodaira uyu. Hasi kutombodaira uyu. Ndofunga Hambodaira uyu. but handichamuudhere makuseni kuti hanzi hauna zvawinazvo ndikatonyora imi anonzi unidzanai wachimbomira iyo hanzi inonzi chii mabvurubvorobvo hanzi inonzi kuti mabvurubhori anonzi machi mabvurubhobhiro mabhondoro aibhombibhobhobho asiketika zvakaoma mabhiribhodhi mabhondoro kudai kuri chisemba chimbomira ndipodera ndikuita kunoku ini nditoita zvakitoita kuno kuseri mira ndipopedza ndikuda tikozodzokera kuniki kupano itai zvamuri kuita assessment dai kuri kunzizvona handiti Loveness anoti pakatika nyaya anoenda oti ketishaona taura nevanhu tisamadilaisaisi dai pasina tisina kusvika patasvika but nda kuti timboonesana nombo Loveness anobvira amboposta iri wakambotadzira naLoveness iri muri tu pasina zvekuti wanetsana nakiti hapana ini Loveness hasandambosangana naye mulife mangu vasikana handimuzivi handiti but aindiposta on daily basis ndatukana naketi musi wandakaita peace naketi Loveness ndiyakakonzeresa akaudza keti kuti ndabhadhira mari yakanyepa pasocial media zvikati wakawabhadhara mari yandanga ndisina mari yacho so andakabhadhira 1.5 yekuti ndisatuke toda nditukwe ndife zvakundoita shopping asi waitoda musoro wako hapaitoi akatombuda musoro sezvaanoda wangu sesamadiro anoita wangu iyoyo kusvika ndazomupindura if you remember sisimeli makatondiseka mukati kojo unogona kupindura kudai ndikati koma ndopindure ndakamupindura handiti ndopa akabva aitanga andisiya mukatarisa vanhu vese ana naPatricia vese Patricia Jackson chai mukatarisa akanabvira wambotukana nauyu but because vakambotinetsanei naketi aipinda achinokanganisa vana handiti tasai mamwe masocialites anonzi ani vese ava anenge achingononetsana navo inini akandiposta Loveness musa ndakashamisika tikati komai ava ndakavatadziri zvikanzi because speed yachoyangana namadhesa ndakaitira maiti tigofund musiri kuseri kuti ndakaitirwa life naLoveness usiku wese ndikafonerwa ndichihonda madhesa aindaenda kunozvodera kutanzania ndikafonerwa ndiri kutanzania asikana ndiri muzuva mupfungi ndichitsanangurira headmaster pasocial media ndichitsanangura zvinzi mari iyoyo makaisa kupe mari mbavha dzevanhu uda kuba mari iwona ningirikini vasikana ndakangoti mwari ndimatsirei because haadi kuti vanhu vaitirane zvakanaka pasocial media anoda drama ofuti drama raakupera zvaakumurwadza mukunzwisisa manje takatojaira kuti takatotukwa kugara tikatojaira isuwa tina kana basa rechiketichera akatobaya live nhasi chaiyo achitotituka chero totomboramba tichingonera tiri kuita tichingose takatojaira tukwa Loveness ujairewo sesu jaira isu tukwa ujaire sesu iye anoziva kuti hapasi kuita peace nevanhu ndosaka ari kusvika kuti uyo akaita peace ini chesaka ndandega anenge asisina ana iye pache zvake pasina keti hapana kana America my sister doti mboonesana pano Loveness anoita basa rei pasocial media handiti Lavhu anobika maguru achiswera achirwirwa nendore dzake uko it's okay takazvinzwisisa tataramba ndichikupinda mulife dzevanhu she could have been an inspiration, a very big one. Takatozonzwa nezuro kuti Loveness akamba akaenda kujeri naSimba Chikanza takazvinzwa pano. We did not know. Zviri paintaneti wani naitoyi. Zviri paintaneti. Hanzi ndaona mari kukasino. Anobangutira zvemari hanzi ndaona nhasi ndaita mari sisijeni kasino ndawina mari. Ngavadzokedzane zvakatonaka chose. Hatisi kuzviramba asi pangoenda mbonecheti. Dzokedzana chose peace yakanaka. Ndoya tiri kutofaitira peace iyoyo. We are fighting for that peace but peace ichiuya. Ndandimbokodza chimwe chinhu wani pane patinotombotukwa tichirwadziwa but kana paitika nyaya dzakadai so sometimes ndingawanzwa wani anonzi anouya apedzisira kutaura kuti kana moto wauya sometimes tinotodziya moto wembavha. Why? Because tinenge takatorwadziwa zvakawanda, you understand. Takaitwa zvinhu zvondonozviziva tichipostwa naLoveness asati ambotadzirana naye tiri kutaura kuti ngaaise peace pasocial media pane kuramba achivhondora vanhu. Ndo pane nyaya yedu. If you remember, akaitwa live naKate, Loveness was there. Asi anoposta MB every day achimuti ishamwari yake but she allowed her to say that. Handiti saka tiri kuti isusu chiheadmaster chake ngaachishandise pakuinspire vanhu nekuve mai vevamwe
asiyane nekuti munhu anenge anesana naketi anoadopta oita anigirikini iyi dzimwe nyaya dzaanotaura dzine naye handiti tiri kungoti isusu ngaasiyane nekuti ange benzi iye asiri bedza asi bedza hapenge munhu anogona kubika maguru kurigeza kusvika rabva mago ese rigochena rigoiswa mupoto rigorega kunwa rigoiswa gariki rigopekwa mukafiriji kake kai kaanopeka kaye it means kuti anoziva zvaanoita handiti saka hapenge Loveness. Don't worry, guys. Ndikutotsvaga guys, don't worry. Shei ndatira kukukwidza ringoti edging one. Pamwe pacho naimbotaure vasikana kukwidza mirai ngafamba neuyu. Unoona mirai vari kuti kwanzi we see them getting back together. Hamusi kunzwisisa. Mirai ndikusanangurirei. Tikutoda peace iyoyo kuti vadzokedzane. Asi tiri kuda kuti pakudzokedzane achiuya achiziva kuti peace inobvumirwa handika ende yakatonaka. Tiri kutotraya kuti Facebook tite chinhu chimwe chete handika. We are not saying kuti why should we be enemies handimaona when we don't even know each other handiti kana yes of course pane patinozotukana but takatukana ngazvige kuve kuzvitora personal zvokuti unobva watoda kudzika kuita personal kuti ndatono it's not that deep ndo pane nyaya yedu uri kuzwa zvokugadzana ngavaga haisi nyaya ngavatogadzana chaiko handikuona ndozvatiri kutoda izvozvo but naiye abve aziva kuti chero pakugadzana ipapapa ngaarege kubva ada kuti kuhotspota nekuramba achiita kuti vamwe vanhu vasaregererweke nokuti iye anenge achigona kuregerana nevamwe ndo pane nyaya yedu chete papa tirikutambotaura kuti ngaasaite peace kana kuti hapana patitongoratandezese social media ari against achero vakaita zvavo mafamily zvavo hatinei nazvo but ngaarege kuve toxic zvokunyanyisa kuita kunge kuti mumwe munhu akatoda kuregera unotsamwira munhu aregerera umwe ipapo ndo patiri kuti veduwe zvakaipa zvakaoma zvimwe zvaanofanira kuziva ndezvekuti hazvisi zvese zvinoda approval yake pano pasocial media haasitori munhu haasitori kana Mark Zuckerberg nokuti anoda kufamba achiudzira vanwaninafunga mutesi kuti hanzi ndiye headmaster wemakaudzi hanzi ndoli patondwanesa vasikana vezova ndakaona varishafu zeza anoshafuburisa palife ndakaona akuziburisa nepagirasi ndikati ewo bambo vakanga ndikarwa nestress double oti stress ikakuronerera uchivhumuka hauvata hauji stress inokunama hanzi najimu hanzi peace will reign after mamilo scattered because Nizuro haana kudzoka palife trust me she was lining up audios to scatter muchiri kuzaira kuti Kate ane kamwe kaaudio kaakaplaya so Nizuro kungoti vanhu havana alright Sylvia ndichaita ndichisa pamute hanzi foni yangu ine maecos ndizvo nai ndikuita maecos kunokatisukunzo Sylvia saka handisirini usadaro Sylvia iwewe okay kana tisataure ndoisa pamute handiti isusu nyange wakatodzoka tinoti vadzokera nditoda kuti paite peace pano pasocial media tikwanise kusapotana tese handiti muri kunzwa guys tichitiwo pakati kachinhu kwakati tosapota kwete kuti ukaonekwa uchikomenda kwanhingirikini if you remember Miss Bloom atotaura Miss Bloom akatondifonera vakanditi joyi ndiri kuona waitwa bullying isingatoiti papapa watanga kuita nyaya dzemari dzauyu because hapakatoipa ende zveshuwa she was against that kunditongesa shuwa ndiri mundega mai mwana ndakatongeswa zvokuti ndega ndakanzwisisa ndikati asi amai ava ndo vakatumwa mupurisa pasocial media muri kubira vanhu imimi muri kuitira zvokuti mari dzodzodzo because anoda kuti aite ari gofa ndikati vana vamwe vanhu ndiye chimbavha if you remember so that's the thing Joy dambudziko rainaro nderekuti ada kuita bhuru remusha pano paindaneti munoriziva bhuru riya rinoshandiswa pamupiro riya kune vanhu tiri kuita zvechikaranga vaya ndo bhuru raanoda kuita kuti iye agozonzi ibhuru riya rinoremekedzwa bhuru remusha manje hakuna iyoyo takatopfuura ira yacho kuzei zvekunamatana zvezve takatozvita kudhara tisati kutoziva kuti chakakosha ihumanity kwete mari namasa kwete mari because mari kana uchiva nayo ichakusvokerwa pano pachena makamboona zvoto kwachiverenga mari pasocial media hanzi naMiss Blue unoziva kuti Miss Blue I think mukanatsoremember mwana wenyu akadhonzwa Ketina zvinenge zvaita iketina arani handi I hope mapeji ari kukwira
muri kutomaona seiko vanhu vakabhuroka kwangu kuri kuramba kuti ndione vanhu ini vese ukabhuroka unotsvaga it's a long process chaya maizano haichaiti zvinostressa totoona yake tanyera I'm loyal to Kylie loud and clear shoti wanga mamwe achidyo okay ini ndatokwirira kuti aramba kutoka assessment ndosandatokwirira because ndikuona nge zvaenderera mberi we cannot really let that that thing keep on aiwa mele ndiye waona kuri kumateru we can't do that ananga mukadzi echidzi vanonzisa nyaya yekuti nyaya iyi haisi assessment masocial access akakwira nezvino wangu asingatonaketi isusu keti tasataure naye zvipande takaona zvakakodzera kumbokwira timbodurura sezvaakangoti tengona aitaura zvaanoda 124/7 achindiposta kuti ari pausi kwese tichinwa anobika mabhodhoro ake etiaya always achinwa tumkoto twakachekwa achipa mabhodhoro anodhura zvimabhodhoro zvisingapere everyday same color hanzi ndaaribhoiwa kwese zvinhu zvaanobrega nazvo so zvisina kana musoro wese unoze zvakatomama kare kare zvisina kana brain plus anenge atenga zvimabhosi zviya zvepondo obva adorora mubhodhoro rees zvokupenga izvo everyday atinofairisa mukadzi zera ndinoona kuti zera Lilian muchembere Lilian takataura unaiti Lilian tazvinzwa inangu izvo zvekuudzirwa ndo zvandisingadi ingaiwonoita yaunoda wani saka inini ndapinda paipishuwa wakubva wauda kuyashuwa neuheadmaster neuheadgirl panapa iwaniswa hakosha mwari please usada kundisaiza kuti dheerera uda kusaiza mutumbi chii chakadaro chinenge ngozi all the time ndokuona zvangu kuda kundiita nzira yekutoereti kuda kundirerutsa ufunge wakambondiona ndichikurerutsa kana one day aiwa respect yourself mugosti maurimo kuti azvifile kuti zvaanoita arakamuchacha zviya zvinoipateketesa ari kundinzwaga next time kana kutodzoka second round azvikave futi ya kunetsa shei inini nanguka zvimwe sezvekudzokedzana kuita sei kwavo or whatever me I don't care but ininika uyu Loveness ndotoshaya kuti mi kwandiri inini hangu anodei gasanesta rangu simple zvezvimwe izvo zvekuzodzokedzana chii ngavadzokedzane because I will never advocate atimboadvocate violence we advocate for peace but pakudzokedzana iye ngachiti achizivawo kuti ngasakurose vanhu vasina kutaura vasinei naye vanhu vasinei naye ngasiyane navo handimaona ngasiyane vanhu vasina kumbotaura nezvake handimaona ngasiyane nesu andika aite zvatoita iye kana achigona kutiposta papeji pake izvozvi ndikangogaya ndogona ngototsvaga picture rake ndotori edita undoposta apa handimaona andirambidzwe andirandidzwe mavideos ake ndichipostawo apa aringotesai onimedzi zvaanongoitira vamwe ndozvokuitwa vanaaikuitwa zvinhu zvaanokuita zvikuitwa nava ndo zvaanongoita ndozvaanongoita but iye chicomplaints nawo kana akazvitwa anoda ari iye anobva uya chisanganikwa naye odhandaradzwa kunatsopiwa mabhutsu chaiwoatanga kuti ndakawina loto tinene kuwina loto she's a gambler so what we don't care asi adzoro life yakamuremera handakaonawo dzungudza musoro akungobuda anga akungotake aiwa aifunga kuti madlaka achienda kusaiti kwake madla ainyatsomubvunza makwesiti pane mubvudzi wangafanamana saka usirwo muyeti zvikanzi handiti zvikasaka usikukumbira regiro zvikati hanzi pane maecos hanzi pafoni pane samwana nemaecos ini ndazobvisa yangu foni isisiri palife ndichiri kuita maecos here imbobvunzai vanhu because ndabva ndazoziva zvazvichiitika ine maecos here guys muri kunzwa maecos hanzi kune feedback saka mene maybe ndeyangu bose iri kunzanzi ndeyangu atingi ndo zvainotoita saka rega ndidrope ndimboda kuzoona iripo iripo right yaenda joyi hanzi pane vanhu vari kukumbira kuanblokiwa hanzi ngoianbloka pese lisi yacho rakarebedza saka yanga iri foni yajoy hai Sylvia shuwa kutena live yake kutena bhondo yake naketi kuda kuita yameli meli ndinambona zvakadaro ini guys aiwa kana ndakaita kumunyarira naimi ndakati naimi kochiko
meli izvo handinei nyaya dzenyu. Nyaya idzi ndedzenyu muri twina hapana pandokwana. Pamiriyoni yevanhu yose yakafona akangonohwa voisi rameli akati ndamuwani. Kuti kwira aida kukwira kuratidza kuti kwaketwa kwira usakakwira kwangu. Ndizvozvo. Ane kombeteni ane kombeteni nabhuru wake. Ane kombeteni nabhuru wake. Kwanzi kutoti ndini meli ndauya nemwe nhamba nendakambotaura zvoti ndauya nemwe nhamba iyi. Aida kusangoti kungoradza skepeti kuti ndinokuti nerambura kukwira kwangu. Itori kombeteni yeprivate anoenda kuharvard school paya. Ndazvinenge zviripo. Zvakaoma. Kombeteni yakaenda kuharvard school. Ane kombeteni anayo. Mukadzi kanga itiviriwa iko maizvozvo vanhu vesanga vaikuchidzira vanhu vaikuchidzira zvakaenda kuchikoro makambozviona here kuti vanhu vaikuchidzira vanhu vaikuchidzira zvakafaka mukadzi airisika makadzi hanzi ikosakosha bhuma here kuti veiko unoziva iye wacho ukatokuona kuti mukadzi akadzigaya semunhu mukuru aifanira kutoona kamukadzi kanga karipo veke aitonyatsokuchidzira zvakaenda kuharvard masirikano kumaselebrity anoda kukwana unomwana arimo munyaya dzavo. Maimwana urishati apinda sei unomwana arimo maimwana pana panoda kusara macelebrities ese anenge achida kukwana ikoko ariko kune tisina basazve anowana zvaarimo mukati machida kukwana anenge arimo apana kuma upcoming anenge ariko achi unotoshaya kuti zviri kufamba sei Umbotiwo shamwari yako yari kuclaima shamwari iri kuti kisina maloti ari kutukana nemuna Kalafu iwe kuti Kalafu deserve a second chance. It's like you are crashing both kana muri mafriends kamuita chinhu wani Kalafu deserve a second chance. Mwana anodefesa kubiwa Kalafu kamtumana ndikupe mari anti ndo zvakandisana ana maloti kuti ana Kalafu anotedzera language yani ya maloti asanomuinga iye anotedzera language yake kuti come to mama and you deserve a second chance. Mwana wanzi uyo sanike chidodha mudhala chinonzi chikipa cheslagi chindodo yanotenge chidhori cheslagi kana akapfeka chabva chati zvozvi Kalafu glove anenge achitumwa naamai achoka zvavo zvekuti vanoenda kunotenga tunhu kubhagenzi vachipiwa vachi kahwani kahamba kachitendedzwa mese mwepo yetu ndokutorai mapicha chazai ndikupai zvinhu achiti thank you mama anomanipulate izvozvo ndo zvinhu zvakabhowa keti kuti ini ndiri kuita zvinhu zvangu iwe uri kuti uyari kudresaya mapisi iwe uri kuita opposite come to mama you deserve to be loved kana akadingoshita behind the camera ndo patinotangira makwikwi acho ipapo ndopanotangira makwikwi atikutaura ikati anokona kuti iye paakabaya live chichidhori cheslagi chikipa chakabva chambayo live chichitaura mukaenda kumakwikwi asikangalumiza chichinema kuti handi bhotle handidini osingi chitumwa apa pane patitwa makozi unzi abhata apa ndatupa zvonzi ndowaringoshingai vanoshingisana zvinhu zvakapusa instead yekuti vataura muzvichokwadi kunzi mama onai mabhaisi vadi kungonyarara you allowed kudarika nedzimwe hondo hasi dzako hasi dzako just darika uende simple straightforward. Haungarwi hondo dzose ka. Isusu kuno kuti tiri kudedzera saka ngaibake ndakuenda mumacomments. Hello Matsmai. Inini zvangu ndakafarira stanza yakatorwa naKetina on those kids. Akarakita an example kuti we are parents tinoda kumiririra vana and vana they can come to us and air out. Saka izvi zvokuzonzi wagadzirisana sei nemwana wako ka that's so wrong. Yeah. Akarakidza kuva ubereki akakutora muholingende uya akaona Brandon. Saka inini zvangu inini I'm just supporting zvakaitwa naKeti zvinotiratidza kuti vana vedu havafaniri kutitya nyange vakanzi ndeve madrugs. You never know, maybe through Keti it's going to save whatever. Save ya WhatsApp because Facebook iri kuramba kwidza vanhu paFacebook. Iri kuramba kwidza. Saka that was my 2 cents. Well done Ketina. Zvakaoma. Panyaya TSC yeBlue akakwira live yandodo akati ngavauye interview yangu ndoabhadhara. Kwaimiri guys kana tichana mungati hapana panoda kusara. Anofunga kuti mari yake kune vanhu vanomhanyira kuenda kwaari isusu totomhanyira kuenda kwaari kwai une mari wozoda. Ini handina mari asi ndine inokwana ini nemhuri yangu. Mari tinofa meli tichisiya. Plus inokwana nemhuri yenyu imi munayo ka.
imi yemhuri yenyu munayo yekukwana sine mhuri dzedu tinadzo hatidi hedu dzako idzo dzatinadzo isusu dzitori bho zvekuti dzakaringana hatidi dzedzimwe idzo hanzi educate asandamuona andiloka saka asandamuona mucomment section asandamuona so zvinezvi kana tichikura tozotukwa nevana tichitadza kuregerera vana pamweyoto ndakanzouye holingende achitotoda keti moms saka tinoda kuti vana vedu vaite open up zvakaita sei tobva tavavharira kunze ndeve madrugs. No, we don't do that. And the other thing, aifunga kuti ana hulingende vachamuadresa makazviona aifunga kuti ana hulingende imba irinangoti chero vakazodzokera navo haasi masikireti esabuda kudzokerana ngavadzokerana tisi kuti ngavatadzi but isusu hatisi kuda kupromota our future generation inoteera ive a generation of bitterness yekuti vana vanotadza kuuya vozitaura sekutaurwa ini ndaismiled pandakaona holingende achitaura naketi and I was like wow. aitomadresa chimutichiko handazoti akatanga chimutichi ndobva yeketi atomukorekta akati iwe isi mama ndiri mama vako inofunzana nabrandon kuradza kuti anotoa neumai mukati vaizotaavo havana kana umai zvachose saka vane nyaya yemari mumaoko mari yavo ndo inoshanda ipo paitotaura nyaya kana funa nemukomana wacho kuti mari unosara wakatarisana nemari upenyu nevanhu ndo hunokosha hatizivi kuti mauzwa nevana kuseri pamwe zvaasina kudiscosa kuna Loveness pamuketi akatodzwa zvinhu zviri sensitive nevana vaye kuseri zvaasina kudiscosa vakadecide kuti let me do peace nevana iye anenge achimoda zvinhu zvose keti auya achitaura kuti vana havazoti chakati ane zvinhu zvaanogona kwazvo zviri very sensitive zvakatomubata kuti let me regerera vana but iye nekuti anenge asingazive no kuti maybe pamwe vana in order to quit zvavari kuti vari pabhongo. Guys, Katie, send that request. Katie, send the request. Way of speaking to Katie, send that request. Send that request to Katie. I just couldn't go on. Send that request to Katie. Send your request. Vana vavaimbe paari numbers ndo yakauraya mai vaya nemanambers masters aituya akakandirwa masazi oenda unogoanenga ngotaurenda hari inei chandakana chakakomba chokuti vanhu vese vari enema akaziva kuti common enema hasi keti iye ndiye enema akaona masimela sikati akabharira kuti o saka ini ndine dambudziko because keti atowira nevanhu ava ende keti is going to gain up nevanhu ndo zvinhu zvakamubata muzvitaxi zvakamurwadza kuti o saka ini ndakutonzi ndindakaipa iye ndiye ari munhu akaipa akatozviona kuti ndiye akaipa saka anga kuda kumhanya kunovhara kuti vanhu vafunge kuti haungode kuti hanzi keti achakutuka blackmail shamwari yako haungataura kuti hanzi keti achakutuka meri uchaona chii chinoshandisira keti akatuka meri kare vakatitavandutuka nhasi naizvenyeni chikazochiiwani chii dai achifunga aigara pasi because keti akamuudza chokwadi nezuva akati you have more enemies than vanhu vanokuda iweyaingokunyara kukuudza kuratidza kuti keti anozviziva kumashure ukanenge achitomboudzwa nevanhu kuti zvakadai akatokuudza akati you have more enemies than vanhu vanotaurwa narichi ndo zvakandipedza strong kuti haana kuzopedzisa kubhadhara installment yekutukwa kwevamwe. No, that's wrong man. Chakaipa plus zvakaoma zvazvamai vaya zvakaoma aripo ari kuti ed but handisi kumuona imambomuonawo guys handisi kumuona ini hanzi ari kuti ed but handisi kumuona havasirivo hasi mama nashai mama nashe muchakanjani hakanaka mukadzi uye haazogonekwa kumwe kuendera kwachona kwaanozomboita hakuiti she doesn't have boundaries hana
maboundaries haana, anongoda kuti vanhu vese vaite zvinoda zvinofadza iye chete. Respect for others she doesn't have. Aiwa, ketanda kudiva hata wakusa request pa Facebook apo because apa ndisi ndosenda pa Facebook aya isendi request. Akakwira ndobva ndamu add. Kama ndisha zvo. Kuti vadzana ginimbi takatombovaonawo variko. Alright, rega makola apedza adonhe ndikomufonera. Alright. No, naiba rega ndikudonedze makozi ndimufone makolas ndimfonere. Wiki na umunangagwa ndechi waitwei. Ne wiki waitweiko. Alright. Panamba yandinayo iyi haisi kupinda iyi. Namba yandinayo haisi kupinda. Namba yandinayo iyi haisi kupinda. Namba yandinayo ichiri kungoti ringi haisi kupinda. Ingoti calling haisi kupinda. Kana uya achataura kuti 8. So guys zvakaoma handisivi hangu. Hanzi nyaya dzedu ufunge. Alright, week now. Handisivi hangu vedu kuna mai ava kuti tingati kudini kana kudini, but love Resika, please, I beg me. Sha kana iri obsession kana kudika imbojoina honestly speaking advice chaichai imboenda kuchurch wangu. Just find a church one day ungoenda kuchurch so andiona ungosvika just kaza musikwashara ndakarara ini mama kiki ungoenda kunikiri ungoenda kuchurch unoona kungosvika kungopinda mimba yaMwari kungonotsika kumbura kodai so umbonamata nevamwe unodzoka wakufila zviri better andiwana because toxicity iyi neage aiwa hazvichaiti unoda kubva wazvidzikisa kuita kunge kamwana kadiki wakura tachembera shamwari ndochokwadi tachembera time yekuningirira yekurira kwako yakadarika iwe wakatorira ukadarika andiwana wakatorira ukadarika 3310 watove 3310 yakatouya ikatorira ikatodaka blackberry yakatouya kadarika zvese zvakanga zvikadarika iwewe chako saka wakauya ukapinda ukadarika andiwana wakatoexpire saka kana wakatoexpire kudai so zviriko tese tichangoexpire zvinara basa izvi mangwana chete tikangodesaida kuti tichingofuma nditoexpire motokangana utwa mene munhu anonzi meli andiwazvona saka iwewo uchiripo nenharo hako dzetoda kuramba uri mugame but honestly speaking hanzi mune voice here kuti voice kudai ivoice rangu chali ivoice andimaona so zvakatopera wakatorira zvikatopera chapa hakuchisina chichakuridza futi zvokuchadzoka uchirira ka saka zvokuti urire neuroyi ka toziva kuti mazera edu aitachembera tifa kunge tichinoroyaona tichitsvaga mapere edu tichikwira tichiinda kunoroya asi handioni sokuti zviri necessary ni kunoroya uri muamerica varoya vasi vari kungori kuzimbabwe chete here varoya vanenge vari kuzimbabwe zvokuda kuroya uri kuforeign land hazvinyatsokubuda andiwana hazvibudi dzemazuva ese maipicture idzodzo dzakapinda mapedza andiwana so ngati shuwa kune ma2k yakazara pasocial media iko zvino ungochita titeki nema2k paya wakatorira nekubatwa wagara namadhla paya ndopawakarira pawakabatwa magara ako namadhla ndopawakataka kutorirawo ipapo chaizvo zviri kufanira kuenda futi zvinenge ndiwe wakatoivharisa iwe nokuda kukwana pazvese andiwana lavhu ako kutaura chokwadi uri toxic sha usambonongedze vanhu kuti toxic tikataka kuda kudziverenga nyaya dzako panapa kana hondo yawakaita 4 years yaya nana maita kana vaya nana utau mugabe vaya uchingori munhu ari 1 chete uchingoita zvese izvozvo munhu 1 vanhu vese havana beta wakaita hondo kusvika kumapena uchiita hondo navo uri munhu werudzii
shamwari dzako kuAmerica wewe shamwari yako yakabhuya ukadhirega yayo chiti ndonoti watota mheno ya unodhirega vanhu I don't know vanokutolarita sei vanokuita sei maya unofamba nawaya ndofo kwatoshaya kuti wokudhambawo sei zvavo but paufeya chako chakulafa hausi munhu anofaririka hausi munhu anodika because uri munhu hamene zvaungori so uri munhu asingadiki unozvinyanya unotitukira mhino dzedu ndizvo bhowo zvotitirofema sha iwe unenge uchingori nemaziromba kwaya mahondo ana anenge achingoteurawo supuwo andiwana so hamene kuti problem yako iri papi ende iwo alright nekunaka kwako kwakaita beauty kuyako yese yaunayo iyoyo bhowo zvekuti sha but une guva rako rakumirira wangu guva rako ririko ende remuvhu chero ukada kuzviramba chero ukati une mari hausi kuzotenga denga wangu denga hausi kuzoritenga kana uchiti wakapenga iwe tenga denga tione utipe risiti yako yawatenga yedenga rako wega tenga kuti ine handisi kuzofa ini ndiri kuzomwenda kudenga nendigikiri tenga hauna unongori neguva rako ririko rakakumirira 6 feet down rakakufanana nerangu 6 feet down saka zvinhu zvaunovhaira nazvo ndezvevana vadiki vari kukura ndezvevana vadiki vari kukura unovhaira nezvinhu zvisina kana nebasa rese zvisina kana basa zvisina kana value mukore uno kuvhaira nebhutsu sha kuvhaira nemba kuvhaira nebhutsu nemabhegi sha vamwe vari kuvhaira nezvinhu zvinobatika kunzoko kwete kuvhaira vari kuita zvinhu zvinobatika kunzoko vari kuita zvinhu zvavanhu Loveness vari kuita zvinhu zvavo ingoziva izvozvo people are doing their things kunzoko people vakashanda kudhara vakaita zvinhu zvavo kudhara handitika totochamisika unouya uchida kutaka kutovhaira vanhu nhasi iwewe after makore saya wangu haudaro sha handika ndezvechibharanzi zvezvi kutaura chokwadi zvokuti ukatenga chero chii unoda kuya uchitaridza vanhu ukatenga chero chiwachi chainoda ukabika zviza unoda kuya uchitaridza vanhu chairo zvese uri munhu akaita sei kana une mari chako chako ukaenda kuteki vanonokupombera mweya mutsapfu dzako muya vanonowedzera mweya wowedzera steki andiona tsapfu dzako dzourungana sedzevamwe vonowedzera magaro kuda ndiwo magaro acho anenge uchindivengera iwa yangu asina kana neshepuwo zvavo ameno andiona ntomadi kuda ndiwo anenge uchindivengera unogona kuenda vakanokupombera mweya munhu kiri matsapfu mamiya vakanogadzira tsapfu dzako dzedza vakaisa nezvisteki vo magaro ariko wanikoiswa magaro acho kana paripo pane nyaya yako andiwana vanogona kunokuita kuteki uku sezvo uine mari stereki handiti isu tisi takatotadza kuenda kunogadzirwa mhino idzi kuti hatina mari yacho ka saka mari ekuzonoitwa plastic surgery mhino ine hangu handizoiwani handiona plus ane hangu handikuzonobatwa mhino iyoyi handiona because mhino iyoyi kai itori signature ndakafanira baba vangu chada kupostira picha baba vangu urione saka baba vangu ndozvavari saka ndaifunga kuzowana mhino yababepa next door kaini ndiri mwana baba vangu handi ndiri spam rababa vangu ndaiziva kunowana mhino yepa next door here ini ndiri mwana baba vangu ndiri mwana baba vangu saka ndofunga kuita mhino yababa vangu andozvona so unovhaira nezvinhu zvisina basa zvisingavhairiki nazvo unovhaira kuvhaira nezvinhu zvisina kana basa shuwa twai ndatenga bhutsu bhegi reChanel ndatenga bhutsu rechakati yona iperfume yangu iyi saka unofunga kuti vanhu havana here mabhegi aya unoti vanhu havana here malebhus aya unoti vanhu havana here maperfume aya unoti vanhu havana mirai miteto yemba mausa unoti vanhu havana dzimba herewe kwete imba dzimba unoti vanhu havana dzimba here sha but hatina kuya kusocial media kuzoita izvozvo zvokuda kufilisa umwe vana vanhu bhedhi kana kufisa vanhu mukometi kana mupressure ngatiite zvatiri kuita pamwe manya nepesi yako sha manya nepesi yako ikoko uite pesi yako ikoko kudai andiona usada kuisa vanhu pressure panapa kuti nditokunyarira mukadzi mukuru chemberere wohonwa 47 48 zvimbuya iwe neni zvimbuya zvimbuya haunyari kuda kuroyera kuAmerica nanoroyera kuZimbabwe uko nanoroyera kuZimbabwe uko kutadza kurara mukadzi mukuru kutadza kutamba nemuzukuru shuwa ungada uchifara sezvo une muzukuru uchifara zvisingaiti asi zvibereko zvedu zvakaora handisi tiri zvibereko zvakaora here naiwe zvibereko zvedu zvakatsva zvakaora iwe wakati gwakanyasha ukapiwa muzukuru uchitamba kane muzukuru wako uchitamba nemuzukuru wako hai muzukuru wangu iwe uchikana muzukuru mudenga hananana bebi chimuchukulu changu icho chimuchukulu changu uchitamba nemuzukuru uchikana mudenga uchitekenyedza mwana achifara mwana achibhonda nambuya vake unotiza kubhonda nemuzukuru wako uchita zvokuya kuzotukanana nameli palife uchitamba kutaura zvanameli palife so uda kuti ndidi shuwa every day unenge uchingotaura ukazodai uwo unoti ndotoziva kuti mhino yangu ndozvayakaita saka uda kuti ndiinde kuna mwari here ndinomudza kuti naiwe mwari wakazondipirei mhino yakadai asi ndozvandakasikwa ndakaita kune zvinhu zvechibharanzi so
Iwewe miromo yako yoyochua ndozvawakangoitawo kangosika wakadaro naMwari. Saka tingadi ndozvitoripo kuzvida kana kusazvida ndozviripo. Ndozvitoripo. But unenge uchiita kuita kunge mwana mudiki. Toexpecta kuva zvituko zvakadaro kuma 2K vechidiki ava ndozvituko zvanenge vachituka nawo kumasititiko because havasati vakuziva life. Havasati vave vatodzidzira kuti they're still navigating around life kuti what is life. Kwete kumunhu akaita sewe andiona. Kwete kuzuna munhu akaita sewe uchiri kusora uchiita kutukana kuita competition nanamulengende munhu wa 2004 ichi 2004 I bet vana vako ndori vakuru kuna ulengende iwe. Ndoda kusora uchiita tek naye. Tek nevana ivava diki vana Maloti is 26. Zera nevana vako ndoda kuti tek nawo. Iye kuti ane magaruka kudarika. Ndoya unomuvengera Maloti uya. Unomuvengere akakuitei. Unohakira uya kuno anzani muyungu wacho mwana uyu. Kala 4 uya kuno wapinde ipiwe ungenapi kule indawo le indaba le ungenapi wena. Ungenapi uri kupinda papi. Udana na kala 4 yako ndi kubhadhara renti. Wapedza ere kudana na sisi vako nemini wako. Wapedza ere kubhadhara hama dzako renti kuZimbabwe. Wapedza ere kudana nemini wako kugatsana nemini wako kuti uya kuno mutaurirane muwirirane. Tek nekuti kuda kubhadhara kala 4 unomuziva. Unomubhadharira renti just to prove a point. To prove a point kuvanhu isi tochiziva chikeni chevasocial media izvo ati love rudo hauna. Rudo chego hauna ako loveness. Rudo chego hauna zvako ndochokwadi. Chero ukatora munhu ukambhadhara renti ye12 months love hauna. Kana uine love hauisi kamera pashuga kumba kwako kuti mwana mai wako asamwe tii. Hauisi kamera mutoilet kuti aflasha marungani aflasha rungani. Kuya uchitaura zvinhu zvakadaro pasocial media ndakakunyarira maloveness ndakakunyara ndopa ndakabva ndanyatsa kuzokuona kuti uri ivhu kusvika papi uri muroyi. Mwana mai wangu akauya akadla chikafu ndototi akatouya ndotomufidha kuti ainda achitonditi sisi vangu vakandifidha veduwe ndinotomufidha. Andoona iwe uri kupopotera chikafu. Iwewe ndomba ungazogadzika munhu mumba mako iwe. Ungagara nemunhu mumba mako iwe. Ungagara nemunhu nemwoyo wedombo ungagara mumba mako iwe. Munhu akagara mumba mako. Munhu agara mumba mako iwe. Iye kechocho wongo chitwa akauya tikaenda mama ngoma ine dust tikazoenda kupi wakatozvita maone kuri novhida achiuya. Because haugari nemunhu mumba mako iwe. Wakaziva kuti at least kulojuko unokavhiridza kavhiza vanenge vachimuchidla ikoko. Haukwanisi kuti ugare nemunhu mumba mako iwe. Ndochokwadi. Vakafanana na Blessing. Kutenga zvimakamera kuplanda pese nepaupfuti waibika makapu mangani paabika sadza rake remunhu wani. Kutotaura kuti haikwera achidla unyari. Saka waida kuti aswera achitei? Waida kuti aswera achitei iwe? Hata anofanira kuswera achidla mumba masisi vake. Hatinongoti maybe takakura zvakasiyana meno guys. Pamwe takakura zvakasiyana. Chikafu, toilet chaenda kubva ndokugwadziwa kuti kwai wadla toilet. Akaita live nezuro achitaura nyaya yake anongoziva as usual yanga yameli. Kusiya aiwa love rudo haana loveness haana. Paunoona kuti hazvisiri maari kande zvekuita cloudika akambozama ndinoda kuzota ndichipa vanhu kupera kwechitengera magirosari kupera zvakahoenda nekupi zvawaita zvokubatsira vanhu uchiti kwaenda kutengera vanhu magirosari uchida kukombita nameliwe zvakazoenda nekupi muchikuzoeregaiza achiti pera kwegore ndatenga huku ndatenga chandaimotora zvakazoenda nekupiko zvawakazongoti si because it's not in you. Waida kukombita nameli waida kukombita nenikabisira iwe ndozvaitika. Waida kukombita nenikabisira
kuti kunzi atisi pacompetition chamwari nyaya yecharity haina competition zvatotofanwa kuita iwe unofanwa kuita charity nekusaidi ikoko inini kuno umwe uko kuti vanhu vanoda kubatsirwa vakawanda tikwanise kubatsirana haisi competition charity work haina competition dia charity work haina kana competition ufunge haina kana competition charity work kutobatsirana vanhu vachigamhana andiona iwe ukabatsirana umwaka wako ukabatsira ukavha ndima umwe weya zvichienda zvakadaro ndo inonzi charity work. You don't do things for clout. You don't do things for clout. You don't do things for clout. Race. You want to be on top of everyone. You can't be on top of everyone. You can't. Unodherera ndoso wakakatwa na Louisa iwe. Unodherera manje nda kugadzirira size Loveness. Ukangoona chitokataka kungodiskata iwe naketi handivati vanhu vanobhadhakwa. Louisa ndokumbira kubhadhira mari kuti usikate Loveness every day. Zvivharani. Hantiwo uri shumba yake. Ndindo hantiwo unoti wakati ndinosikatiwa uchada kundisikatisa every day. Ini ndichada kukusikatisawo. Ndichabhadharawo ndinayo kamari yacho inokwana kubhadhara. Ndobhadhara Louisa achikusikata every day. Hantiwana ndobhadhara umwe ndiye anotoka Richi ndobhadhara every day vakusikati. Handi ndo game yacho. Because unoda kundisikatisa. Unongati ndotla kutukwa ine. Ini chitukwa ndisina kana chandambotadza ndozotla kutukwa. Ndisina kana kutadza ndongotukwa. Chii chinyuwa njaungandudza nhasiwe zvituko zvese zvaunondituka zvamaindituka ndogona kuzvidzokorodza ipo pano ndizvitaure ndega uzviwe. Meli muroyi, Meli zingomwa rakadla chibereko, zibereko rakaora, zimhino kunge gwinya rakatsva, zihepsi bhande rehepsi raana rakazara kumusana nebhande rehepsi. Chii chimwe ndihure zihure. Chii chechimuroyi, chii chaungada chaunofanira kutuka nhasi andisingasiwe chii. Chinyuwani chii chaungati ndichadzoduka ndikachii. Sihle Masivanda hakuna kuwirirana. Inini I don't know you. Iwe Sihle behind that ghost account you don't know me. Unongoita yauri kuita ndiri kuita. Ndo zvakangofanana naiye. Anongoita yauri kuita inoita yandiri kuita. But every day kana chitaura nezvesta rangu. Ipapa ari kugwana Keti handi pandiri kumuka usiku hwese achitira inini life. Ndaitei? Ndamudi. Ndakatovata kumakonzedza ndepisi ndakavata. Ndakatovata ndomuka. Ndomuka makuseni chinzi ndiri kutukwa ndaitei? Kudhaivheta nyaya. Vanhu vanenge vachitukwa vanotuka vakawanda ndokubhadharawo vese kawani ndoti fambai nenyaya, fambai nemunhu. Ndongobhadhara iwe wobhadhara Keti sezvo iwe uchiti unoda kuwanda nesikita Keti. Ini ndobhadhara vose kubva kuna Mama Rasta, Tom Jones, Mother kuTikTok naCaptain vachona ndobhadhara Mama Rasta, Richiswaga, hapana singadi Marika, Louisa, vamwe ndiani vose mumwe ngati 2000 ndongoti guys apa 3 days muchifamba muchishanda munhu tione 2k munhu wese umboshandwa ndozvaunoda nditi. Tapedza toona kuti iwewe wacho unenge wafa here. Haumbofi. Saka zvina dhiri andozviona. Sera nezita rangu chamwari kundivatira usiku hwese chingoti Meli chindivatira. Unongati pane chituko chandivhundutsa ini. Ndakatukwa zvose ndikasvika pakuteta nini. Nditori nini ini. Ndiri nini yezvituko. Handina chandokwatana kutonda kuti kudini. Ndongokutarisa ndongokuita ndotokontinya nezvandokutoita because hapana. Even ivo vanhu pasocial media hapana chinyuwani vanoziva zvese zvituko zvacho zvese vanongozviwa. Pana kana chinyuwani chotora zoti kwai tasovhunduka tazodai hapana. I mind my own business, yes, but kana andinyanyira ndiri munhu wenyama handifaniri kuputika kaini. Hai Louisa Kata kwai imi ndimi munobhadhagwa zvekutuka vanhu zvinyoronyoro zvisina kana pressure. Zviri kupinda mumongo nomumavhezi. Mbijana haati kuitigwa noiza ndakuudzwa mbijana kuti slow down syndrome kuti anyatsonzwa anoda kuitwa slow.
Papeiro ini ndoita pandasifungira musawara. Papeiro ipapapo. Ini chero mukati mehope ndimungatondimisa ka. Ndimungatondifonera kuti wapindwa nei wakuitei. Ndindatova nebhaipola yekumusikata. Kandipa mari ndoidzokera ndigi. Ndingosikata nchienda. Zvakaoma. Wawaswera. Nyaya sei kwamuri? Andizivi. Pane chamusina kuona saidi rauya naro. Saidi rauya naro nderekupisa Keti. Aikanda Keti pasi. Kuti Keti wamuri kusekerera imimi nhasi muchifonera naye. Keti uyo yakakutukai wedhire kuti zvakati. Akakutukai kuti zvakati. Patichadzokera nacharamba chiri kutukai zvakati. Ndopanga pane point yake. Point yake futi ane fiye. Hadi kuona vanhu vanowirirana. Hadi kuona vanhu vanoreconcile. Hadi kuona pane peace. Akatoconfirma that statement kuti hadi kuona pari kuitwa peace because she want to make sure that you and Katie or anyone nangakamagana na Katie asaita reconciliation na Katie. No biggest fear yake because Katie won't be able to fight nyaya dzake pa social media kana kaita peace nevanhu vese. Andati Katie aramba achitumika. That was the agenda. It was not about you. Kamuri mimi is the biggest threat kwa very big threat. But nyaya 38. Kuku reminder yekuti makandi zvakati na Keti. So mukaenda uko sakaipisa mese muri true. Kuti imi muti and reminder kuti zvakati. Then asuri right. Nokuti why would she say we have kwire kuno phone uri right. Why would she say phone izvozvi phone up? Phone yes. Uri right. Apa charo vakaita reconciliation. Yagara totoida peace yoyo. Chakakosha message delivered. Ende kurumiwa newepedo. Kuudziwa chokwadi newepedo ka. Zvinonyanya kuita go deep inside. Kudarika vanandowiza vanobaya live vachita zvekutuka, vachita zvekupopota vakatsamwa vachiresponda kuti wavadena. Asinyatsi kupinda vananga chini pomwe tiri kufabricata. Chii chatisina kutaura chisina kutaurwa na Keti already. Panyaya yamasiriri, pamusoro pamasiriri. Chatisina kutaura chisina kutaurwa na Keti chii. But andinambobvira nditaurana na Keti. Ndaitozviona munhu wese panapa I think hapana dofo panapa. Munhu wese aiona kuti who this witch is. Tese taimuona. But kana zvokonfirmwa nemunhu wakazana naye mundiro imwe chete. Vachivata pasame bed. Vachishare nyaya vachifonana every day. Zvinombadakadza yaambo. Izvi zvinonyanya kunakidza izvi. Peace toida. Itai peace but unenge wakuziva position yako. Yes, sisi. Wakapawo nini 500 kuti andisikate paya ende makagona makatinyarara maziva. Nai ndiudze we. Imagine. Makagona makatinyarara tapindura. Panenge pane tactic uri kuitika pa. Ndokwanisi answer. Nyarara uri kumba ikoko fadaya. Wadla ere munhu wangu. Kana waita ndakazviona kakutemba ndakazviona. Tenderera. Tenderera baba pako munhu wangu usina kupfeka ipapo. Kana waona kuti waita BP, don't respond. Yazobuda zvinapuwa V11 rekuti akabhadhara kasisi. Akabhadharani? Akabhadhara Keti. Akabhadhara munhu waainditoka kwai. Sikata, achiti sikata. Ndiye anga abhadhara 500. Nemadzako. Yewe paiwe, kubva ndabulutika. Yes. Iwewe ningirikiriwe nasingeni. Masiriri, you are not a good sister. You are a bad sister. Good sister inokudza kuti mfana wangu leave the stage. Now, sisi ya stage. Aiwa ndokudza, ndokudza kakawandisa. Unopesera wadona negogo. Unonererwa. Ukatanga kupisa hembe uri pa stage. Yes. A good singer knows when to drop the mic and leave the stage. Yes. Saka inini nemamenta angu kuseri vakawanda vanondida zvokuti tu. Ndokunonzi kudiwa ikoko. Iwewe masiriri. Wanga uchiti Louise aziye paanodiwa. Wanyora comment kwa Pamela Tamira pandakazokutuka paya. Iwe unodiwa here kwa Madam Bosco warambwa katatu pa. Warambwa pachena. Tinoonekwa nationwide. Warambwa pachena. Than mine. Warambiwa katatu jongwe satlarira. Na Queen of Peace. Soko yangu ndokudai maziwa. Queen of Peace. Chocolate. Warambwa pachena. At least Louise antodiwa pa Madiaris. Anotomuta pa Madiaris. Yes, avadi. Pako. Masiriri. Brad bastard. Idiot. Scavenger. Bye-bye. Bye-bye. Chakondowisa haya chakaoma. Mchembere lile.
zvakaramba. I've tried several times. Inini ndinetoita kunge mwana mudiki ndidzi huya ndakaenda several times. I've tried but hazvishandi. Uchibvako nhasi mangwana unotowa uchinzi kune post yako waitwa chakati, saka hazvishande. Nobo handichadi kutaura nemukadzi yangu. I've given enough chances. Ndakaenda kwaari several times, vanhu vachiona kwete kuti kuseri, vanhu vachiona several times ndichienda nzava kuti tiite peace tidini, but uchipedza kuti peace naye mangwana anofuma chidini, anofuma achishaudha. Andiona. So munhu akadaro, the best way is just to indongotambira kure. I just do me here. Chandisika nchekuti pese anongoti meli chete meli. Ini guys, ngatisiye mukadzi wayo, honestly speaking, haiwa. Kana. Haiwa. Right guys, regai ndinde zvangu nezvino ndakatadza kuita live yangu kwaketi kwacho yaketi yacho yaifire life. Andibona igodo chete nemavhiri 10,000 viewers dziya. Godo ringoripo chete. Igodo hapana zvimwe. Handika kuna meli igodo rekuti panapa pane handitozivi kuti gopera chonderei. Ndirege zvangu ini guys. Ini mukadzi yaka anotondimara chaiko. Aiwa akana. Zvakaoma. So guys, me I'm going guys. I'll talk to you later. Guys, zvangu 30 matickets angu nemari yemaguru. 30 ticket mari yemaguru. But Sisimele loveness, what you don't love Sisimele. Nai andifariri kuchemberereli, and honestly she doesn't like me. Andifariri zvaione kwane nyika isindikasvamba kutotukwa nevanhu ndinzi naisimeli munopenga here, munoendireiko, munopenga here ndichitonge mwana mudiki ndichida iwe because ndaida runyararo. Asi hazviko kwamai vaya, hazviko. Hazviko guys. Pana bhubhu cheko munhu werudzi, pana Brian kuburitsa munhu mucloset asati afunga, kunyararidza internet nekuburitsa aiwa bhubhu akadhakwa uri ngochani we, uri munhu werudzi kusanyara kwako mangwana anenge chiti bhubhu ndiye asi bhubhu ndizivi wangu but ngatingosiya amene ikoko amendo. So guys, Ketina akaita 10,000 views. So pakaipa. So guys, ndakuenda hangu guys, move nezuva rakanaka. Goodbye guys, bye bye.